kunaka kwenyu. Mangwanani ano Mwari tinongoti we thank you Lord. Tinokutendai neupenyu, tinokutendai nerudo rwenyu, tinokutendai nenyasha dzenyu, tinokutendai Mwari nemwanakomana wamakatipa akatifira. Nhasi taane utiziro, taane kwekutarira. Panorema upenyu tinotarira kwamuri, panorwadza upenyu tine utiziro. Tinokutendai Mwari nekuti makatitendera mukati panorema upenyu, unzai joko rinorema ndikupei rangu rakareruka. Taane kwekutizira Mwari, tinokutendai Mwari. Tine hondo dzimwe dzinorwa nesu, asi chikonzero hatitye kurutivi rwedu kuna Mwari. Akatipromisa akati kurwa hakusi kwenyu, kurwa ndekwangu. Naizvozvo Mwari tinotenda. Zuva rimwe nerimwe tinobuda tisingazive kuti kwatiri kuenda kunei, asi nyasha dzinotitendera kunodzoka. Tinorara Mwari, pane hondo dzinofamba usiku, pane hondo dzinofamba murima, asi imi Mwari munotirwira pakuhondo idzodzo. Mwari tinongokutendai mangwanani ano nekuti tinokuzivai. Tinokutendai Mwari nekuti kunyangwe patinotadza makati munotiregerera, makatipa chimwe chivimbiso, mukati come let's reason together. Kunyangwe zvivi zvako zvakatsuka semucheka mukuru, ini muchazvitenesa samaizai echando. Saka nekuda kweizvozvo zuva rimwe nerimwe tinongoramba tichitenda, tikafunga Mwari zvamunotiitira, tikafunga Mwari vana vamakatipa, tikafunga Mwari mabasa atinawo, tikafunga Mwari maropafadzo, utano pamakatidzvengesa. Zvimwe zvacho zvaifanira kutiuraya, asi imi Mwari nenyasha makatirwira, nenyasha makatinzvengesa. Kune zvimwe zvinoda upenyu, zvimwe zvinoda ropa, zvimwe zvinoda kuti tirambe tichishupika, zvimwe hazvidi kuti tive nerufaro. Asi zvese izvozvo imi Mwari munotirwira, imi Mwari munotikundira. Nekuda kwaizvozvo tinongoramba tichidzoka tichiti thank you Lord. Tinongoramba tichidzoka tichiti we thank you Lord. Kunyangwe nekereke ino yatinopinda mairi, it's through a divine appointment kuti nhasi tiri pano, nhasi tiri kukurumbidzai, tiri kukushumirai. Naizvozvo we just say thank you Lord. Mazviita mangwanani ano tadzoka pamberi penyu tichingoti thank you Lord, muzita nemuropa raJesu. Tirangoti pfurere mberi tichinamata. Nguva yemangwanani haisi nguva yekumbomoresana, haisi nguva yekuita zvizhinji, inguva yekutsvaga chiso chaMwari, nekuti ndo nyaya yatatoinga. Yes, tauya tiri vanhu takaungana pamwe chete. Chikonzero hakusi kuonana, asi chikonzero kusangana naMwari, kupa nhuna dzedu kuna Mwari, kutaurira Mwari zvisiri panzvimbo, kurumbidza zita ravo, nokuti ndo rakafanira kuti rirumbidzwe. Tirangoti tidzokere pamberi paMwari tichingokumbira kupfekwa nesimba raMwari. Tirangoti Mwari tipfekei. Ndinofarira vhesi iri panapa. Tinoiwana kuna Acts chapter 2 paverse 17. Regai ndigoiverenga. Unonzwa ichiti, and in the last days it will be God says that I will pour out my spirit on all people, and your sons and your daughters will prophesy, and your young men will see visions, and your old men will dream dreams. Mwari akungotivimbisa kuti pamazuva ekupedzisira achadurura mweya wake panyama yose. Hanzi vatana vacharara hope, vacharara vagorota hope, majaya nemhandara vachaona zviratidzo. Ngatingonamatai kuti mweya waMwari tipfekei, timboona zviratidzo, timboona kuti Mwari vari kudei neupenyu hwedu through my visions. Tingoti Mwari, my instructions enyu
pamwe pacho tinotadza kumatora, hakusi kuti tiri disobedient, but hatina kupfekwa nemweya waMwari, hatianzwe ma-instructions acho paanouya. Asi ngatingokumbira titi Mwari, kana mweya wenyu mutsvene atipfeka, zvinotiremera zvinoenda. Pamwe pacho tikazviita sevanhu tiri munyama, nyama inoneta hama dzangu. Pamwe pacho nyama inoneta, nyama inorwadziwa. Asi mweya mutsvene ndo paanouya oita take over, totanga kuenda, anotanga kutigonesa kuita zvatisingagone. Tinoda kungoti mweya mutsvene waMwari, kunyange pakurera vana vedu, mweya mutsvene waMwari ngaatipfeke. Ivo vana vedu vacho ngavapfeke nemweya mutsvene, kuitira kuti vagokwanisa kuita konga mapressures enyika ino. Muri kuona nyika ine zvairi kuita, but pamwe pacho tikazviita head on nazvo tiri panyama, tinokurirwa. Asi mweya mutsvene waMwari akatipfeka kereke, tinotanga kuita zvikuru. Pamwe pacho tikapfekwa namweya mutsvene, hama dzangu, tinoita zvikuru, mabasa makuru chaiwo. Ngatingokumbirai simba rinogonesa, the enabling power, rinonzi rinotigonesa zvatisingagone, rinotitakura roenda nesu kure, rinotiratidza mavisions, rinotiratidza God's will, inotiratidza zvatiri kuda kuti Mwari atiitire. Ngatingoenda pamberi paMwari tinamate. Mweya mutsvene, tinouya kwamuri nguva yemangwanani ano. Mweya mutsvene, tinouya pamberi penyu mangwanani. Mweya mutsvene, tizadzei mangwanani ano. Mweya mutsvene, tiri kukumbira simba renyu Mwari rinogonesa. Mweya mutsvene, shoko renyu rati kana mweya mutsvene aburukira, adzimajaya achaona zviratidzo. Mweya wenyu mutsvene ngaatipfeke, titange kuona Mwari zvamuri kuda pamusoro peupenyu hwedu. Mweya wenyu mutsvene ngaazadze kereke mangwanani ano. Mweya wenyu mutsvene ngaatizadze kudzimba dzedu. Pakurarama kwedu tisazowana zuva ratinofamba tiri tega, asi tifambe takagaidwa namweya mutsvene, tifambe takatakurwa nesimba ramweya mutsvene. Pakurumbidza kwedu, pakushumira kwedu Mwari, tisazviite tiri tega, asi titungamirirwe namweya mutsvene anogonesa. Mwari, ndiri kunamatira Mwari vatana vedu, pavanorota hope Mwari, vataurai navo zvavari kuda kukereke. Mwari, pavanorara Mwari, vapeiwo zviroto Mwari, kuti pavari kutungamirira dzimhuri, kuti pavari kutungamirira kubasa renyu, vasazviite nekuziva kwavo, tisazviite nekugona kwedu nenjere dzedu, nekuti tikazviita sevanhu dzimwe nguva hazvikufadzei. Tikazviita sevanhu dzimwe nguva Mwari tinoenda amizi, asi tiri kukumbira kupfekwa nesimba renyu, tiri kukumbira kupfekwa namweya wenyu mutsvene. Mwari, tatakanzwisisa kana mweya wenyu mutsvene atipfeka, hakuna chisina chinozotiwira tikatikurira, hakuchisina chinozoya kwatiri Mwari tikatibvisa pamberi peuso hwenyu, nekuti mweya wenyu mutsvene anoramba achitigaita. Mweya mutsvene ngaangoramba achitidzoreredza patinoda kurasika. Kana tichitungamirirwa namweya wenyu mutsvene, tinoramba tichirarama tiri in your will, tinoramba tichirarama sezvamunoda imi. Mwari, kereke ngaitungamirirwe namweya mutsvene, tisazowana zuva ratinoungana tiri tega, tisazowana Mwari ungano yatinoita tiri tega, tisazowana decision yatinoita tiri tega yebasa renyu tisina mweya mutsvene. Mangwanani ano ndiri kukumbirira kunyange mayuthi edu Mwari, munyika yatiri kurarama yaane zvimwe Mwari zvakabvumidzwana nevanhu, asi Mwari zvisingafadze imi, zvino kuti tigogona kuzvikurira tinoda kupfekwa namweya wenyu mutsvene. Vana vedu pavari kuenda kuchikoro ngavakomberedzwe namweya mutsvene. Tiri kunamatira pavanogara Mwari, ngavagare vakakomberedzwa namweya mutsvene, nekuti chatakanzwisisa pane chiedza rimari gare Mwari. Pakurarama kwedu Mwari pane chiedza rimari gare. Mweya wenyu mutsvene ngaatipfeke, kuitira kuti mweya yetsvina isaiwe nzvimbo. Mweya mutsvene ngaatizadze kuti wakaipa asaye chaanoita pamusoro peupenyu hwedu. Mweya wenyu mutsvene akatipfeka,
Akuchisina madeclarations anopesana nesu anotikurira. Mweya Mutsvene akatizadza. Akuchisina zvenyika ino zvichativaraidza. Tinenge takurarama tiri musimba raMweya Mutsvene. Iro simba rinogonesa zvatisingagonese vanhu. Iro simba rinokundisa patisingagone tiri tega. Mangwanani ano tiri kukumbira Mweya wenyu Mutsvene vaburukire mukereke. Kunyangwe patinorumbidza titungamirirwe naMweya Mutsvene. Kunyangwe patinopa titungamirirwe naMweya Mutsvene. Kunyangwe patinotakurirana mitoro tizviite takazadzwa naMweya Mutsvene. Tikazviita tiri tega tine nguva yatinoremerwa. Tikazviita tiri tega Mwari tine nguva yatinopedzera taakutaura. Asi Mweya Mutsvene kana ari pakati pedu, akuchisina problem inotikurira. Akuchisina tinozotiwira sekereke tikatadza kuchitambira kana kuachiva zvatinoda kuachiva. Nekuti Mweya Mutsvene ndiye mubatsiri wedu. Pakunamata kwedu Mweya Mutsvene ndiye mubatsiri wedu. Pakurarama kwedu Mweya Mutsvene ndiye mugonesi wedu. Hatigone kuungana pasina Mweya Mutsvene tikasvika tiitira. Hatigone kuwana ungano yatinoungana tisina Mweya Mutsvene ikakufadzai. Tiri kungoti Mweya Mutsvene, garai patiri. Garai matiri Mweya Mutsvene. Mutidzidzise zuva rimwe nerimwe. Panoburuka shoko renyu Mweya Mutsvene. Femerai shoko renyu tigogona kuwana patinogara matiri. Tigogona kurirarama tina Mweya Mutsvene. Father, I thank you. Mweya Mutsvene tokutendai. Mweya Mutsvene tinokutendai. Nekuti ndimi musimbisi wedu patinopera simba. Ndimi mutakuri wemhosva dzedu. Ndimi munoti batsira patinoremera. I thank you, Father. In Jesus' name. Turangopfuura pamberi paMwari tichinamata. Next prayer point yatoda kunamatira turangokumbira favor. Ndaiverenga kuna Exodus. Exodus chapter 12. Pane nyaya ivana vaIsraeri vakuda kunobuda. Unonzwa vachinzi. Unonzwa vachinzi Mwari akavapa favor. Regai ndigoiverenga. Exodus chapter 12 verse 36. The Lord gave the people favor in the eyes, in the sight of the Egyptians, and they gave them whatever they wanted. Favor inobva kuna Mwari. Tinoda kukumbirira favor. Hapana asiri kuziva zviri kuitika. But favor yaMwari zvainoita, pausingadiwe ukaenda une favor unosvikogamuchirwa. Zvinoita favor zvainoita, inozarura madhoo. Favor zvainoita manje, inokuita an extraordinary person. Ukaiverenga nyaya yeExodus, pandai nyaya iri kuenda Exodus yemaIsraelites. Munoziva kuti Moses mupalasi maakakurira, ndimo mupalasi mainzi vana vakomana ngavaurayiwe. But imo ndo maakakurira. Ukaverenga nyaya yamai vaMoses, ukaenda nayo. Mai vaMoses was being paid to breastfeed Moses. Vangana vana mai vanotenderana nekuti vakambobhadharwa kuyamwisa mwana waakazvara. But zvinoitwa nefavor yaMwari. Favor ikakuloketa inokusiyanisa nevamwe. Tirangokumbira favor kuti Mwari pakereke pano tiitirewo favor. MuSouth Africa muno matiri patinopinda tisazowana dhora tinonoka tikavharirwa. Favor yenyu ngaingoenda nesu tinovhurirwa dhoo. Kumabasa kwedu vachinzi ava havachadiwa. But iwewe enda une favor. Ungonzi pamuri kubvisa vamwe uyu ngaasari nekuti favor inokumbirirwa. Ngatingoenda pamberi paMwari titi Mwari, vana vedu kuzvikoro, maticha anovadzidzisa ngangovawanira favor. Pese dhora tinonoka timbowanirwa favor. Ngatingoenda pamberi paMwari tinamata. Tinodzoka pamberi penyu Mwari mangwanani ano.
makatichicha makakumbira muzita rangu ndikasakuitirai. Mangwanani ano tabatana sekereke Mwari. Tiri kuti Mwari tiri munyika yeutorwa. Tiri munyika yeutorwa Mwari, asi takungokumbira favor mangwanani ano pamusoro peupenyu hwedu. Tanzwa shoko renyu kuti kune vamakambowanira favor Mwari, vakapiwa jewelry, vakapiwa siliveri, vakapiwa gold. Nesuwo mangwanani ano tiri kukumbira favor Mwari munyika ino. Mwari, timboenda kwatinoenda, favor yenyu yakatibereka Mwari. Tisazowana Mwari suwo ratinonoka tigovharirwa. Favor yenyu ngaizarure masuwo Mwari pamusoro peupenyu hwedu. Mwari, tigamuchizeyo nechizoro chefavor Mwari. Tiri kukumbira favor pamusoro peupenyu hwedu. Mwari, tisiyanisei Mwari nevamwe. Isu Mwari tiri kukumbira favor. Mwari, patinoenda kumabasa, favor yenyu ngaititakure. Vana vedu pavanoenda kuzvikoro, favor ngaivachengete. Pavanogara Mwari, mumatransport mavanofamba, munzira matinofamba Mwari, favor yenyu ngaitinzvengese, itiendese nepatisingafanire kuenda nako. Tiri kukumbira favor Mwari inotinzvengesa kune zvinotiparadza. Tiri kukumbira favor Mwari inotisiyanisa nevamwe. Mangwanani ano ndiri kukumbirira favor pamusoro peupenyu hwangu. Ndiri kukumbirira favor pamusoro pevana vangu. Ndiri kukumbirira favor pamusoro pekereke ino. Hatina wekwedu anozoabuswa nekuti anenge akaberekwa nefavor yenyu. Hakuna wekwedu anozorwadziswa nekuti anenge akaberekwa nefavor. Mwari, tiwanireiwo favor pamusoro munyika ino yatiri. Patinogara, mumakommunities atinogara, tiri kukumbira kuchengetwa nefavor yenyu Mwari. Kumabasa kwatinoenda tichengetwe nefavor. Vari kuita mabhizinesi, masuwo ngaarambe akavhurwa, makastomers ngaarambe achiuya kubudikidza nefavor yenyu. Shoko renyu rinonzi imi Mwari, Jesus found favor in the eyes of the men and the heaven. Nesuwo Mwari, tiwanirwe favor Mwari. Tiwanirwe favor pamberi penyu, tiwanirwe favor mumaziso evanhu. Tiri kukumbira Mwari kuti vana vedu ngavachengetwe nefavor. Vari kumacolleges ngavachengetwe nefavor. Vari kukreshi, vari kumaprimary, vari kuenda kumabasa, vasati vanawo mabasa, favor ngaivawanise mabasa. Vari kutsvaga mamarriages Mwari, favor ngaivatume to the right people. Tiri kunamata mangwanani ano favor. Taungana Mwari sekereke, tatinotenda upepo hwenyu huri pano. Tatinotenda imi Mwari, hamurari hope makasiyana nevanhu. Mwari, favor yenyu ngaichengete gote kwarino. Patinopinda pese Mwari, favor ngaiende nesu. Tatinokumbira tisanyimwe nekuti favor inenge inesu. Suwo ratakumbira Mwari, tivhurirwe Mwari, nekuti favor inenge inesu. Rangarirai vana baba vanoenda kumabasa, rangarirai vana amai, rangarirai vana vedu vacheche, vakomana nevasikana vepano ngavachengetwe nefavor. Father, we thank you. Father, we worship you. I thank you, Father. Turangosvika mwedzi wedu waakupera. Turangoti svike patinonamatira zvegumi zvedu nezvipo zvedu. Chinototaurirwa izwi, takadzidziswa kunzi achingoendeswe, chinotaurirwa izwi. I'm very worried kana usiri kubhadhara, nekuti isusu vari kubhadhara taakutotanga kutokumbirira, ndo panovhurwa masuwo. Regai ndingoverenga vhesi imwe chete ndigotsanangura zvishoma tigozonamatira zvipo zvedu nezvegumi. Regai ndiverenge kuna Malachi chapter 3 verse 8. Munokwanisa kutiisira pabhodhi tigoiverenga tese.
Will a man rob God? Yet ye have robbed me. But ye say, wherein have we robbed thee? In tithe and offerings. Let's mark that word, do not rob. I was doing a research in the verse. Definition to illegally take property, money or valuables from a person. The term typically associated with the use of force, violence, and threat. And those are true. So andizive hangu kuti sevanhu tinoita zvivindi izvozvo manzwa hanzi to forcefully ndozvinoitika kana tisiri kubhadhara tithe. But ndirangoti tikurudzirane patirangosvika patinongonamatira zvipo zvedu nezvegumi zvedu ngoti Mwari patiri kupa kubasa renyu upenyu hwedu ngausarambe hwakadaro. Patiri kuuya nezvipo zvedu Mwari masuo ngaavhurike. It's an altar tiri kuunza kuaritari. Mwari altar yenyu inopindura nemoto. Mauma altars ese they submit ku altar ya Mwari. Nekuti hakuna mweya yetsvina inokurira zita ra Mwari. Saka tirongoti patiri kuunza ku altar yenyu mauma altars ese akaitwa pamusoro peupenyu hwedu ngaasubmite. Ngatingende patinonamatira zvipo zvedu nezvegumi. Baba nezita neropa ramambo Jesu, ndinokutendai nezvipo nezvegumi zvatiri kuunza kubasa redu. Tinokutendai namabasa amakatipa, mabusiness atiri kuita Mwari, ari kutipa Mwari zvekuti tigoya nazvo kuti basa renyu ripfuurire mberi. Mwari tirangarirei Mwari nezvipo nezvegumi zvatiri kuunza. Kuburikidza nezvipo izvozvi Mwari, masuo kuupenyu hwedu ngaazaruke Mwari. Ndiri kunamata mangwanani ano Mwari, ndichiti Mwari zvataunza kubasa renyu Mwari ngazvivhurire masuo, ngazvitipupurire Mwari, zvigadzirise dzimwe nyaya dzisiri panzvimbo dzeupenyu hwedu. Ndiri kunamata Mwari kuti zvipo zvenyu Mwari ngazvipupurire ramangwana revana vangu. Zvipo zvedu nezvipo Mwari zvatiri kuunza kubasa renyu ngazvizvarure mamwe masuo kuti gore rimwe nerimwe tirambe tichikura in terms of knowing you God, in terms of our faith, in terms of our finances. Ndiri kunamatira Mwari masuo growth anounzwa Mwari nezvipo nezvegumi zvatiri kuunza. Zvimwe zvirwere mamwe maconditions atinawo Mwari ngaatange kusubmita, ngaatange kuenda Mwari. Masuo agozaruka, mapandiri edu Mwari ngaasaome. Kudzimba dzedu tibvisireiwo utyi, kudzimba dzedu Mwari tibvisireiwo zvinonetsa. Kuburikidza nezvipo zvedu, kuburikidza nezvegumi, kudzimba kuve nemufaro, kudzimba kuve Mwari nezvekudya, kudzimba kuve neutano, kumabasa tirambe tichisimudzirwa. Kuburikidza nezvipo zvedu ngazvitipupurire pamberi penyu, tive zvipiriso zvinonhuhwira. Tiri kunamata Mwari vanobvisa vepano ngavasashayiwe zvekudya, vanobvisa Mwari vanomira nebasa renyu varangarireiwo Mwari. Tiri kunamatira vanomira nebasa renyu nemataithe, vanomira nebasa renyu Mwari vachipa Mwari vari kuita mabhizinesi ngaarambe achikura nekuda kwezvipo zvavo Mwari. Ngazvizarure mamwe maavenues, vari kuenda kumabasa ngavapromotwe, vari kuzvishandira Mwari ngavakure pamabhizinesi avo. Kuburikidza nezvezvipo nezvegumi Mwari makati ndiedzei, yezvo Mwari vakuedzai. Imi chiregai kuramba makanyarara kumasituations emuupenyu hwavo. Vamwe havana mazita Mwari, asi chavanacho ndicho zvipo nezvegumi zvavari kuunza kubasa renyu. Zvino Mwari chiregaiwo kuramba makanyarara, vakurisei Mwari. Tinotenda kuti magenerations anobva patiri achienda Mwari kuburikidza nezvatiri kuita, ngapave Mwari neechange, ngapave neukama Mwari kuburikidza nepatinomira nebasa renyu Mwari. Kunyangwe patinomira nenguva chaiyo yatinopa kubasa renyu, iripirei Mwari. Patiri kumira nemaresources kubasa renyu Mwari, ngavaripirwe. Upenyu hwedu ngaurambe hwakadaro. Vana varegedze kudzungaira, vana varege kuita madofo kuchikoro, vana varegedze kumitiswa, vana varegedze kuita madrugs. Nekuti Mwari
chatinounza kwamuri. Chine zvachinoita munzvimbo dzemweya chatinounza kwamuri hachirove. Father, we thank you. Kunyangwe naiwo mazuva atiri kushumira tiri pano, Mwari ngaaregeze kungoenda. Ngaazotichengetera vazukuru, ngaazotichengetera vana vevazukuru, nekuti imi Mwari munorangarira. From the first generation hamukanganwe makasiyana nevanhu. Father, we thank you. We honor your name. In Jesus' name. Ndichinopedza praise team ichuya tatiri mumwedzi wati celebrate vana mama. Ndingofunga kuti ngatingobatana zvekare futi mavhesi akaverengwa tingoti vana mama ngavaitirwe zvakanaka. Vana mama ngavarambe vachisimbiswa zuva rimwe nerimwe kutakura mhuri. Unoona kuti pamba kana pasina amai panorema, pamba kana pasina amai panorwadza. Ezvinezvo wakaipa anodivide mafamilies kuburikidza nemadivorces, kuburikidza nekuenda kuti vana baba vanokasika kuenda. Ngatingonamata tichiti vana mai ngavasimbiswe, vana mai ngavachengetwe, zvirwere zvinobata vana amai zvishayiwe simba pamusoro peupenyu hwana amai. Tingonamata uyezve patiri kunamata, let's make special mention to the mother of the house, mai mufundisi nemhuri yese yavari kutakura vapiwe simba, nekuti panokura mhuri simba rinofana kuwedzerwa nekuti basa rinenge rakurawo. Tingonamata Baba nezita neropa raJesu tinouya kwamuri Mwari neupenyu hwana amai vanopinda pano vamakatipa Mwari, vari muupenyu hwedu vatinopinda navo. Vamwe vacho ihanzvadzi dzedu, vamwe vana amai vedu, vamwe vacho vana vedu. Tinouya navo mangwanani ano tichiti imi Mwari vasimbisei vana amai veumhare vanotichengetera mhuri, vana amai vanogona. Mwari rambai muchivapa simba zuva rimwe nerimwe. Satani asaiwe simba pamusoro peupenyu hwavo kuburikidza nekubata miviri yavo, kuburikidza nezvirwere. Makenza anobata madzimai ngaanyararidzwe, ngaaparadzwe pamusoro pana mai. Tiri kudeclare utano panana amai vekwedu, tiri kudeclare rufaro panana amai vekwedu. Ngavaregedze kuleka, ngavaregedze kushota, ngavazadzwe nemufaro, ngavazadzwe neutano. Mari zhinji tiri kutaura rufaro, vana amai ngavasimbiswe. Tinokutendai naamai mufundisi vamakatipa pano, tiri kukutendai Mwari nebasa ravari kubata kuchinja upenyu hwedu, kuchinja dzimhuri dzedu, kuti dzidzisira kereke kutarira mufundisi wedu. Tiri kungotenda Mwari neimba yavo yavakatitendera sekereke kupinda mairi. Rambai muchivapa rudo Mwari, pari kukura basa. Rambai vapei simba rekuita take care of each and everyone. Tiri kukutendai neupenyu hwamai mufundisi, vapei utano. Mhuri yavo ngairopafadzwe, mhuri yavo ngairangarirwe. Vana amai vepano tinokutendai Mwari neupenyu hwavo. Mazviita Mwari, tinokupai mbiri, tinokukudzai, tinokuremekedzai. Maybe regai tingowana mazwi mairi matatu atinotaura pamusoro peshoko richaburuka kwatiri pazuva ranhasi. Chingoudza namatira mwoyo wako kuti mwoyo wangu gamuchira. Kune mweya yetsvina inobata vanhu, mweya yetsvina inobata vanhu kutotadza kunzwa shoko. Ngatingosungai nekurayira madhimoni anotadzisa vanhu kunzwa shoko, anotadzisa vanhu kurumbidza. Unokwanisa kungoitwa carried away panguva yekurumbidza ugoshaya kuti ndaandichiitei. Unokwanisa kungoitwa carried away panguva yeshoko ugochitadza kuziva kuti ndaandichiingei. Ndambotaura ndikati chatainga pano hakusi kuzoonana sevanhu asi kusangana naMwari. Ngatingoti Mwari, tauya kuzokurumbidzai, gamuchirai rumbidzo dzedu, tauya kuzonzwa kutaura kwenyu. Muranda wake Mwari atomupa shoko kare, zvakuda iwewe the recipient kuti ungoti Mwari, zarurai moyo wangu ndigonzwa shoko ndigorigamuchira. Mwari, tokutendai neungano iripo nhasi. Tatouya Mwari kuzosangana nemi, tauya kuzodzosera mbiri nerukudzo kwamuri. Mwari, inzwaiwo rumbidzo dzedu, tigonerei Mwari kukurumbidzai sekuda kwenyu. Mwari, urutsai vatumwa patiri kurumbidza. Mwari, varumbidze nesu. Kudenga hanzi vanoti hozana hozana, nesuwo pano taakuti hozana hozana. Mwari, tigonesei
mweya yetsvina inotadzisa vanhu kurumbidza, mweya yetsvina inotadzisa vanhu kunzwa shoko, takuirayira nezita neropa raJesu. Ngaichibuda, ngaitambe, ngaishayiwe simba. Takudeedza moto, vanorwara takudeedza moto vaporeswe. Izvozvi pataakurumbidza, mweya mutsvene torai nzvimbo yenyu, pataakudana zita renyu, mweya mutsvene zadzai gotegwa rino, paakutungamirirwa nepraise team. Ngavapfekwe namweya mutsvene nesu kereke ino, ngaizadzwe nemoto patiri kurumbidza. Tirumbidze Mwari tiri muupano hwenyu, tiri kudaidza presence yenyu patiri kurumbidza. Pari kuburuka shoko, gadzirirayo mwoyo yedu Mwari, tigogamuchira shoko. Risave ranhingi asi ndiritore rive rangu. Shoko ranhasi Mwari ngarichinje upenyu, ngarichinje masituation, ngarichinje maonero nemanzwisisiro eupenyu. Mangwanani ano Mwari tiri kudaidza umbepo hwenyu patiri kunzwa shoko. Mwari taurai nesu kubudikidza neshoko, shoko rakaringana, seasonal word repanguva ino rinoita kuti tipuhwe rimwe simba, kuti kana todzokera tidzokere tasimbiswa, kana topinda muguta tidzokere Mwari takazadzwa nesimba, kusazowana chinotikurira, kusazowana chinorwa nesu chikatikurira, nekuti tinenge takashongedzwa, tinenge takazara neuvepo hwenyu, tinenge takazara Mwari nesimba. Tinokutendai Baba, tinokudzai mazita nemumwe nemumwe amatendera kuuya taapano Mwari. Take over, mweya mutsvene, kuda kwenyu ngakuitwe muzita nemuropa raJesu. Amen. Hallelujah. Varikufara chete. Hallelujah. Give me a J. Oh, why? What do we have? There is joy in the mighty name of. There is joy in the mighty name of. There is singing and dancing in the mighty name of. Up, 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 up. Hallelujah. Yasvika nguva yekuti timborumbidza Mwari nekumutambira. Amen. Hanzi Mambo Dhavhidha vakatamba kusvika mai vapopota. Imagine mambo vachitamba kusvika mai vapopota. Ko iwewe uri ani unotadza kutambira Mwari. Amen. Amen. Glory to Jesus. On your marks, get set. We are ready for Jerusalem. On your marks, get set. We are ready for Jerusalem. Say on your marks, get set. We are ready. On your marks, get set. Hallelujah. Are you ready for Jerusalem? Matamusi ready. Ipoisa mururu kuna Jesu. On your marks, get set. We are ready for Jerusalem. On your marks, get set. We are ready for Jerusalem. On your marks, get set. We are ready for Jerusalem. Say on your marks, get set. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready for Jerusalem. Say we are ready. We are ready for Jerusalem. On your mark, get set. We are ready for Jerusalem.
are ready for Jerusalem. Hey, hey. What's up? Hey, hey. Say on your mark, get set. We are ready. We are ready for Jerusalem. Yes, we are ready. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. Yes, we are ready. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. Yes, we are ready. We are ready. We are We ready. are ready for Jerusalem. Yes, we are ready. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. Yes, we are ready. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. Say we are ready. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. My sister, you ready? We are ready. My brother, you ready? We are ready for Jerusalem. My mother, you ready? We are ready. Yeah, We are ready for Jerusalem. Somebody shout Jesus. Tingomberera Jesu maoko, tingomberera Jesu maoko. Ovapo ongopa neighbor wako high five. Ongoti mumwe mukana ukumurombedza. Tingoona maoko mudenga munhu wese tu. Women of valor, are you in this place? Women of valor, are you here? Women of valor, muriko here. Une simba muro para Jesu. Imo mune simba muro para Jesu. Imo maita simba nenyasha muro para Jesu. Imo mune simba muro para muziki kanini. Imo mune simba muro para kayerera pa muchichikwa. Imo mune simba muro para Jesu. Kana matimoni kana vadonye ya vangu kana matimoni kana vadonye ya vangu mundu wese andetione easy so kana ulipotikozwa mururuti. You can call out a mururuti.
we lift Jesus higher. Jesus higher. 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 Jesus higher. Jesus higher. Jesus higher. Jesus higher. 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 Shingo chapa chapa diwo. Matandega, Sonia Matandega, Jamu Sumira Dekaka, Jamuna Matandega, Jamu Sumira Deka, Jamuna Matandega, Jamuna Matandega, Jamuna Matandega, Jamuna Matandega, Kanini, Jamuna Matandega, Kanini, Macaporero, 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 Sunday school Murico ere. Su. Yani wadi bata, simbarangu rabuda. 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 Chibora maperiana mama adetione. So. Muriko ere. Let me teach you a song. See what's up? Inechiti tonembi mea muchene. Mulwese. Inechiti to mea muchene. Inechiti tonembi mea muchene. Choir. Inechiti tonembi mea muchene. Inechiti to mea muchene. Lift Jesus higher. Jesus higher. Lift Jesus higher. Jesus higher. Lift Jesus higher. Jesus higher. Jesus higher. Jesus higher. Somebody shout Jesus. But dirimea, dirimwana wepepo, tinopina ne pandi doda, tishibuda ne pandi doda, dirimea. Hajimete se, dirimwana wepepo, tinajas, tinopina ne pandi doda, tishibuda ne pandi doda. Ikayo senkaisile. Kumba kwangu ngabasile, vana vangu ngabasile, kutindilipwe. One more time. Ikayo sekaisile. Kumba kwangu ngabasile, vana
ngapfuma Satana karena amitepora ayoyo Diana ngapfuma Satana karena amitepora Diana ngapfuma Satana karena amitepora
pamberi paMwari. Chingotaura mazwi maviri matatu pamberi paMwari. Chingowana zvaunotaura pamberi paMwari. Imbotaura something pamberi paMwari. Imbowana mazwi aunotaura pamberi paMwari. Mangwanani ano imbowana something that you are going to say before him. Shimbowana mazwi aunotaura pamberi paMwari. Thank you, Jesus. Hallelujah. Mangwanani ano ndoda kutenda Mwari that we are here today, the last Sunday of the first half of the year. Tomorrow we are opening another section of our lives. Kuneva no ziva zvemweya, it's a time to reset. Kuneva singa zivi, it's another Monday. Kana wa kufamba, pane paunofana kupfeka boots. Boots idzodzo dzinotendera kuti pauri kupfuura napo padarikike. Saka nanga nchifunga ndikati ukatarisa book ya 1 Kings chapter number 19 verse 8. Inoti murume anonzi Elijah anoti kuna Mwari under an oak tree. Of that I am giving up. I no longer want to continue to serve. Mwari avana kupindura vakati ndazvinzwa Elijah dzokera kumba kana kuti chifa. Vanotuma mutumwa wati wake up and eat. This food shall carry you the next 40 days uchifamba kuenda kugomo raMwari rainzi Horeb. Mwari vanga vakatarisira kunosangana naye kugomo ikoko. Kune mwe munhu wandira kuti ambotenda Mwari kuti this service yanhasi togona kuishandisa as a service yekupfeka dzimwe bhutsu dzinogona kutitakura kunosvika musi wa31 December. Kune vane zvemweya, remember maaltars anogadzirwa nemuromo. Elijah aitiza Jezebel. Simba ra Jezebel rakanga risiri pakuti aive murume mukadzi waAhabu, but Jezebel aive nema instruments of power. My instruments of power aiva na Jezebel aisanganisira vaprofita aive nema instruments of power. Of that iwewe Elijah kana ndikasakuuraya kwete nekuda kwaAhabu, but ndine kwandakasacrifice kwekuti ndikaenda pama instruments of power I can trigger them. Pane mumwe munhu anofana kuseta nhasi Sunday as an instrument of power kuti kana tasvika muna September tinoti 31 May ndakataura izwi and I'm triggering it from the instrument of power. Ukashaya izwi ravakabhenga unotambiswa. Ukaona mukadzi akagara pamba anokurangaridza. Remember, vakadzi vane tsika yekukurangaridza kuti iwe usada undijairira. Wakandinyepera ukati uchagara neni kusvika ndafa. Musi wa2 June nguva dza3 PM ndichitamba namashizha emuti emupopo uchitaura neni. Anenge achidzokera pa-instrument of power. Why? Pane a covenant and a word that has been spoken. Ndoda kutendera mangwanani ano kuti mwe munhu ambotarisa kuti June, July tinongosvika patime yekuti patiri kupinda muna June. This is the month yekutonopeta this first half. Saka wasarwa ne 30 days wobva unopinda mu second half. Pa 30 days idzi uri kuvhara mwe first half uri kugadzirirei nadzo. Kwasara 30 days totopinda mu second half. Pamwe hapana chakaitika. So you need to go and think what you said musi wa 1 January. 31 December 1 January tiri pano. Wotarisa kuti kwasara 30 days. Ambotsvaga vanhu vari serious panyaya dzekunamata makusenhara. Vamwe vanhu unonamatirwa nepresident worship. Noti umbotaura kuti Mwari wekudenga, I want to set something. Elijah paanga akunopedza upenyu hwake kuti achizoenda kudenga aseparatwa nechariot of fire, akamanage ma last days ake adyiswa chikafu che 40 days
akaenda paHorebhi akanosangana naMwari akapiwa assignment. Pa30 days idzi dzasara first half hauna here imwe assignment yaunogona kupiwa? Dzongopera here zvakadaro? Unoziva kuti mumwe munhu haana mubhedha because haasati amboukumbira. Ndine mumwe munhu haasati atombokumbira mubhedha. Ndine mumwe munhu haasati atombokumbira mari. Ndine mumwe munhu haasati atombokumbira power. Kuti Mwari ndoda power. Ndanga nchizvifunga zvikanzi there is a voice crying in the wilderness, come and repent. But this voice raisadya sadza, rairarama nehwiza nehani. You can even sacrifice your body for the power to stay on you. You can sacrifice what? Your body. Samson achiberekwa anonzi haageri musoro kana kudya chikumwa zvinodini zvinodhaka. Kureva kuti the body was sacrificed away from wine. The body was sacrificed away from a Caesars. Rega kuramba uchingodya sadza zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Can you not sacrifice kuti Mei unoyu ndoda kumborega kudya pari kutanga June ndimboitawo 2 days dzandinotsanyira vana vangu kwete dzapastor Jiriji aiwa dzako. Madhimoni anokudza kuti kana kuchitonhora hakutsanyiwi. But vanoroya vasina hembe kuchitonhora, varoya vabudi basa nekuti chando chanyanya, vanongobvisa hembe dzavo votoroya zvakadaro. Muroya haaroyi akapfeka juzi nekuti ndemuna June. Kana mhiko yaakasacrifice achinzi munobuda makashama, anobuda akashama. But mukristu ari kurega kuya kuchechi nekuti kune chando. Do you really mean this? Varoya vabudi mumba vakapfeka muna June, muna July, muna May, vanongobuda. Rusero harupfekwi nemunhu harugarwi nemunhu akapfeka. Ma sacrifices and covenants haachinjwi neweather. Don't be sacrificed by words. Pauri kunamata munamato wanhasi ndoda kuti umboti Mwari kana paina akandiroya ndoda kumuroyawo. Imborega kunamata munamato kuti Mwari ndinoregerera vese vakanditadzira. Hausi Jesu iwewe. Iwewe hausi Jesu, uri munhu. Ndoda kuti umbouraya vanhu uri Mwari ndiri kunamata kuti Hamani pamatanda ake. Ndikutsvaga munhu anomboti 31 days dzaMei dzapera kwasara 30 days dzaJune ndaakutopinda musecond half hapana chiri kubatika. Kana zvakabatika bandoda simba rekuenda kumberi. I just want you to pray for the power to continue. You need power to continue. Mamwe mamarriage akareberwa because you didn't ask for power to continue. Mwe munhu akutosvotwa nei panangotanga kutaura nyaya yepower. What are your artifacts of power? Mambo vanofamba netsvimbo. Wanzwa? Mambo vanofamba netsvimbo. Muroyi anotasva bere. What is your artifact of power? Chii chawakabata chesimba? Unourayiwa sehuku. Munzvimbo dzemweya unogona kuurayiwa sehuku. Kuno mumwe munhu anongonzi akaonekwa akafa, mapurisa haana kana interest nerufu rwake. Hapana. Why? Hauna any power. Ndoda kuti mumwe munhu ambotsvaga power. Udza mumwe Elijah akatonzi eat that you may have power. Ndoda munhu ana matirebo imbodaidzira kuti power. Dzokorora kuti power. Munhu akakuguma zvinofanira kuva nema-consequences. Muroyi akapinda pamba pako zvinofanira kuva nema-consequences. Munhu akabata mhuri yako zvinofanira kuva nema-consequences. Munhu akataura zita rako zvinofanira kuva nema-consequences. Munhu akabata hembe yako akaenda nayo mumba make achina kuigadzira ngamupfute moto, panofanira kuva nema-consequences. Ukamara mota yemunhu ane power zvine ma-consequences. Ukatuka munhu ane
ane power zvine consequences. Ukamira munhu ane power zvine consequences. Ndoda kuti munhu ambonamatira chinhu chinonzi power. Ndosaka uchizoona munhu akasvika parobhoti anogona kuti ndiri mwana waMunangagwa, atopedza newe. Nezuro takaenda kuRandburg, zvikanzi baba enai munopaka murodhu. Ndakangoti ndini Pastor Njiri. Vakambirienda vanga vati ndiwe pano. Zvikanzi hauwazivi here iwe? Hauwazivi here? Mira apa mota dzichibudiswa munhu achipinda. Iwewe sei madhimoni achitendera vana vako kudya manheru? Wamboenda paaritari sei vana vachidyiswa manheru? Ndinoda kumanikidzira mumwe munhu kukumbira power. Kana bhosi achinetsa ngatinomupfudzisai huku. Tinotora zita rake toriisa paaritari, obva abuda basa anonofudza huku. Iwe hakuna. Pane munhu anoda kuti azive kuti une power, ende rinowanikwa muchechi. Hauna kuuya kuchechi kuzonzwa vanhu vachiimba, wauya kuzotora chi? Dombonamatira power. Munhu hatorina kana unoziva kuti kumwe kutobirwa chaiko kushaya power, kumwe kutoroyeka chaiko kushaya power, kumwe kutotaurika chaiko kushaya chi? Power. Dauti mbonamatira power. Dauti mbonamatira power. President wechikuda kuti muimbe. Kana maimbira toda kuona power. Isati goni kuya kuchechi tisingaoni simba raMwari. Mwari werugare vari kuti kune munhu ane misodzi anofana kuti nezita raJesu, I reclaim my position. Yo, ndiri kunzwa kuti kune mumwe munhu anofana kutowana breakthrough ndisati ndaparidza. Ndine nyaya yangu yandoda kuparidza, but kune munhu anofana kuti anga awana power papaime prayer. Ipapa Mwemashava pamuri kuimba ipapo tenderai, toda kungonzi vamwe vanhu vagamuchire power. Vamwe uchanzwa zviveve, vamwe venyu muchatanga kuona masuo, vamwe venyu muchatanga kuona zvaiitika. Pane power rauri kufana kuexperience. Pauri kunamata pane power rauri kufana kuexperience. Pane power rofana kufamba mumwiri wako. Pamwe pacho kumbonzwa kuti ndine zviri kuitika mandiri kunobatsira. Praise him. Hakuna hama kupinda Yesu, hakuna kuchinda, hakuna umwe kurapa vese, hakuna
Jesu murishamwari yakanaka, muperekedzi wakatendeka parwendo, imi mutungamiri wakarurama. Jesu makafamba nesu kubva gore richitanga, ndakavotari paseka ndavo. Muri mutungamiri wakanaka Jesu, imi shamwari inoenda nesu kwese kwatinoenda, imi shamwari inofamba nesu misi yose nenguva dzose. Timi munovhenekera tsoka dzedu pakufamba, timi muperekedzi wakanaka pakufamba, unoenda nesu kwese kwatinoenda. Jesu tinokuvongai mangwanani ano, munonatsa kutungamira, muri shamwari yakanaka. Hakuna nzvimbo yamusingazivi, hakuna nguva yamusingationi, nekuti muri Mwari. Meso enyu ari pese pese kucherekedza vakarurama, nekuti muri Mwari. Mazviita mweya mutsvene, mazviita chakanaka. Torupita zita renyu totenda kunaka kwenyu Jesu. Torupita zita renyu totenda kunaka kwenyu Torupita. Zita renyu totenda
Jehova. Nimemwaga mpya upenyu. Nimemwaga ishazu. Arabasata yaba. Yandara bosha. Yandara bosha yandara. Ana unde Jehova. Makana kamuchede. Nimemwaga mwafanira turumizwa. Nemutima katendeka. Shira Yesu Baba. Muchana wangu tinafadhili kwa muri. Nibasata yaba. Thank you, Jesus. Tinoda kutenda Mwari mangwanani ano kereke ya Jesu. Mweya muchene uri pamusoro pedu mangwanani ano. Mamakanya ndoda kuti mutimbirewo song yokuti torai moyo wangu Mwari munyike mutiimbire song iyo mangwanani ano. Tidzokere pamberi paMwari zvakare. Tindirangarira Mwari kuti mweya muchene uri pakati pedu mangwanani ano. Ngatidzokere pamberi paMwari tiimbire song iyo mamakanya tiimbe. Tiisa moyo yedu pamberi paMwari kuti Mwari varambe vari patiri, mweya muchene urambe uri patiri mangwanani ano. Torai moyo wangu unyike muropa tisambidze titenese zechando chamatsu Mwari Baba torai Torai
tena pamberi penu. Mangwananano ndisuke ione ropa la Yesu. Ropa rinotora zvakanaka. Kupfuura ropa raPeri mangwananano. Torai moyo yedu Mwari munyike muropa. Shandidzaiwo moyo yedu mangwananano. Kune vakaremerwa moyo ngainyikwe muropa. Isonezwe pedyo nechigaro. Murapi wemoyo yedu tinokuongai. Mangwananano Jesu kumi. Katisvikei patinotenda Mwari vakatendeka, ivo Mweya Mutsvene vari pakati pedu. Let's celebrate the Holy Spirit and make a loud noise in the house of God. Amen. Amen. Toda kutenda Mwari, toda kutenda Praise Worship nenguva yamatiwanira yokutiimbira kwakanaka. Mangwanani ano kereke toda kutenda Mwari nokuti Mweya Mutsvene uri pakati pedu. Toda kutenda nokucelebrate Mwari na vision ratinawo panzvimbo ino. Vakakomborehwa vatakakomborehwa hama dzangu mukati mekereke ino. Tina baba namai vanotitungamirira pakati penzvimbo ino. Vanoita zvinhu zvose zviendeke. Mweya Mutsvene usvike panzvimbo. Mweya Mutsvene ugare nesu. Ngatifarire baba namai vari pakati pedu. Tinokudai baba in Jesus name. Amen. Amen. Right, tingatora hedu nzvimbo dzedu. Toda kuti tigasvika pamutinogamuchirana mukati memba ino pazuva rinonzi nhasi tichitenda Mwari tichifarira Mweya Mutsvene nokuti pana mapisarema 122 verse 1 inoti iyo ndakafara pandakanzi handei kuimba yaJehovha nokuti tiri kuona tese tiri muno takafara. Saka ngatifarei Mwari pakati pedu, Mweya Mutsvene pakati pedu. Tichisvika patinogamuchira board of elders yepanzvimbo ino kuti Mwari vanotitungamirira, vachikutungamirirai, vachikupai wisdom yokutungamirira kunyange sangano rino Mwari wamasimba achikubetserai. Ngativagamuchirei titi amen. Board of elders. Amen. Regai tisvike patinogamuchirawo group redu refuture yamangwana Sunday school. Are you there? Tinokugamuchirai nezita raJesu. Amen. You can go to your classes. Regai tisvikewo patinogamuchira boka rana baba men's fellowship board rinotitungamirira as well. Sana baba regai tisvike patinogamuchirai vana baba titi amen. Regai tisvike patinogamuchirawo board rana mama rinova rinosapota ivo vana baba tichiti tinogamuchirai vana mama. Amen. Regai tisvikewo patinogamuchira as well vose unongonzi leader ari panzvimbo ino, wese anotungamirira, wese ari kusection kwaari. Toda kuti tive tinosvika kugamuchira maleaders tichiti gamuchirwai zvakasemberemedzeka nezita raJesu. Amen. Toda kusvikawo patinogamuchirawo kunyange neboka randinoshanda naro as well reassuring. Ushering, are you there? Tinogamuchirai. Amen. Right, ndoda kusvikawo zvakasarudzika ndinogamuchirawo boka randinoshanda naro cell group rangu reHorizon View. Cell group, are you there? Horizon View. Amen. Right, ndoda kusvika pandinogamuchirawo boka redu reTeenagers. Teenagers, are you there? Tinokugamuchirai nezita raJesu. Amen. Aiwa, teenagers, tinokugamuchirai nezita raJesu. Amen. Yes. Boka redu remayouth tinokugamuchirai nezita raJesu murime remayouth. Amen. Thank you very much. Tinoda kuti gamuchirawo mamwe mapoka anobata pano panzvimbo. Tinoda kugamuchira zvakasarudzika as well. Tine boka recatering rinoona kuti pano pakamira vanoona chikafu here. Tine boka redheko ndati ndimenjeine kuti tinokusagamuchirai zvakasarudzika chiti amen. I think tasvika panguva yakuti tigamuchire also vanotiona online, our online viewers, kuti tinokugamuchiraiwo nezita raJesu. Rambai muchionana nesu, tinokutendai, tinokugamuchirai chiti amen.
ndauka tasvika patagamuchira nomumwe wese ari mukati menzvimbo ino, vana baba vana mama, tinokugamuchirai chaizvo mauya kuimba yaMwari, tinokutendai kunotonhora asi tikaramba takashingira tichiuya kumba kwaMwari tinochiita zvakanaka. Tinokugamuchirai kuti tigamuchirikai nezita raJesu, amen. Right. Regai tisvike patinogamuchira mavisitors. Tine mavisitors here atinawo atishanyira mukati meimba ino pazuva ranhasi. Vatiratidze nokusimudza maoko vari pavari ipapo. Tine mavisitors here atishanyira pazuva ranhasi. Ndiri kuona maoko ari kubva nokoko maasharings. Tibetsereiwo kuti mavisitors edu atore chimwe chinhano chokuya kuno kumberi tivakwazise senzira yedu yepano paRoadport Prayer Center. Tinofara kana mimba muchiita mavisitors, ngativabatsirei maashers kumusoro uko, simukai muvabatsire vasvike kuno. Svikai zvenyu kuno mavisitors edu makasungunuka, mauya muimba yaMwari. Pana Mwari hamusi mavisitors, uyai zvenyu makasungunuka, uyai makasungunuka, tikukwazisei. Tose tose tauya, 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 kuzoshandira pamwe chete, vasikana vari pano. Vauya, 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 kuzoshandira pamwe chete. Do we all understand Shona? Oh, thank you very much. Manditra zvakanaka. Chakauya nengarava chinogona kundinetsa. Muchazviintroduce zvandiri kuita izvi. Ini ndinoitwa Baba Chikasha. Ndinopindira pano pasi pababa namai Jiriji. Ndichapindira pano kusvika Jesu achidzoka. Ndiri baba vano mudzimai mumwe nemhuri yangu nevana vangu vashanu. Tese tinopindira pano. Saka ndava kuti muzviintroduce muchitizivisa kuti makationawo sei pasocial media here, makaziviswawo nani, tiri tese here zvachose kana kuti mashanya, asi pano vanowanza kunyanya kufarira vaya vanenge vachitauya zvachose. Uyezve muchiti muri mukoma here, muri sisi here, muri baba here, muri mama here. Ngatite saizvozvo. Amen. Inini ndinoitwa Sister Samantha. Ndakashanya ndiri kumba kwa gogo wangu nasekuru wangu waMagunda. Saka ndinogara ndiri kuPE. Tinotenda. Amen. Ndoitwawo mukoma Richard, ndakatanga kugara Flareoff recently, so tichange tichibata tese panapa. Ndakaiona I was searching for an FM iri padhuze paGoogle ndobva ndangoona inoi. Saka tichange tichibata tese. Aiwa, tinotenda chaizvo. Mapepa mapiwayo pane anonyorwa, munonyora information yenyu. Rimwe racho ndiro kuti mugozoverenga mugoona kwatinobva nekwatiri kuenda. Ramunenge manyora munozoresa paoffering basket kana kuti munopa maashers amuri kuona akapfeka zvegreen ari pasaidi iwayo. Muchinge mazopedza, I'm sure secretary vachada kuzokuona apo pakanzi connecting launch apo, just for a few words with you. Saka tinokutendai chaizvo nokuva nesu pazuva ranhasi. Mukatora zvenyu nzvimbo dzenyu. Tasvika panguva yedu yema-items. I think nhasi tine ma-items matatu. Tinotanga ne-ladies vane item yavo, then tigowana item yechipiri kubva kuna Mai Maswera, then item yechitatu kubva kuna Anashe Charakupa. I think in that order ngatigadzirei yedu tichiuya kumberi kuzoita ma-items edu. Amen wanamai we. Amen wanamai we. Tinoti hanzi tiri supporting structures. Hazvigoni kuti mabakana asina kutisira mari yemuriwo. Wasvike kubva kubasa kuma9 wawane tisina kubika. Semudzimai akachenjera tinofanira kunge tino zvatinoitawo. Zvatinoruka tichisona tichitengesa. Kuitira kuti timirewo pamukaha panoremerwa baba, pazvinorema baba wanowana kuti amboitawo chimwe chinhu tatenga sauti tambotengera mwana juzi rekuchikoro kana arasa.
sezvinoita semadzimai eri parodhibhodi prayer center takamirira sebhodhi remadzimai tine zvemaprojekti zvatiri kuita tiri kukumbirisawo nomweya waMwari kuti mutisapotewo kuti kicheni dzedu dzimire zvakanaka mudzimba medu mumirewo zvakanaka kuti tisangouye zuva nezuva tichikumbira 20 rand kana pane zvatinoda kuita kana tinoda kudira ofiwe ubama wachinorwa adedzwa kunoshumira tisadzoke kwamuri tichiti tiite ma5 rand 5 rand saka tinongokumbirawo kereke mutisapote pamaprojekti edu tauya nekulonja imwe projekti yanguva yechando tiri kufambiranawo nenguva ndomunga muri kuona kuchena kwakaita wana mama wari panapa majakets aya ari kuita 200 chete nomutsa waMwari 200 hakuna koinewana ukaenda kwaTruworth ukaenda kwaUlworth unoona jaketi riri ordinary risina label. This is personalized rinokubatsira pochaenda pabhodha kana ukaenda wakapfeka irori unongowana munhu anokubatsira nokuti pabhodha isu chedu hombe hatishaike kwese panobasa patinowana munhu wedu anenge ari baba weAFM nyange ukaenda kuHome Affairs unotoona munhu anopinda AFM ukangoenda wakapfeka irori jaketi unowana munhu anokubatsira nyange ukaenda kuEmbassy waiwa nokumusha hakuna kumusha kusina zvako unongosvikawo pamusha penyu wakapfeka irori jaketi rino zvarinokuitira nezvarinokudzikirira waroyo vanouya ikoko hashanye musiyo nokuti vanoziva kuti pasvika munhu waMwari nenyaya yejaketi rinokumirira pano amai vakambopupura pano vachiti t-shirt yakavabetsera saka isi tiri kutengesa zvinobetsera kuchienda kumusha zvounoenda wakapfeka nguo dzebasa tinoti inguo dzehondo mat-shirt ewana ari kuita 100 rand madzimai mabareta potinoenda kumusha kurufu tizikane tive neidentity yedu tine mabareta ari kuita 100 rand mat-shirt evanhu vakuru tayadzikisa arohane chando nokuti yanguva yechando taane mat-shirt akuita ma150 magolf t-shirt hakuna kuonowana golf t-shirt ye150 ende iri personalize tine majaketsi aya vana baba kana muchida tinogona kuitira ane maoko marefu anokavha muiri wese tinenge takumaita ma250 ma-t-shirts tadzoka naye zvakare due to public demand golf t-shirt yadzoka wana mai nana baba vaya vakaiti hatidi idzi tinoda idzi takudzoserai nema150 price yarohwa nechando uyai mutitengerewo tiri kuti support your mother from another mother's mumbu support your brother support your sister tisapoteyo tiri kutsvaga mari hatigone kuya kuzokusechai homwe dzedu asi masechere edu ndive vaya vokutengesa taramba kuti tiita vanamai vakangogara vanokumbira sauti vanokumbira chese kubva kuna baba saka vana baba havazogone kutipa zvese zvatinoda ndofunga makaonapo takaita revival pamberi panapa panga pakachena pachishaina netumatishu tumwe twakanga musina umbonzwisisa nomaruva ari fresh zvese izvozvo zvinoda mari iyo inofanirwa kubva kuhomwe yamai saka mai vedu havana kwavanogona kuwana mari tikasasapota tikasatengesa maprojects wana baba wese vanenge vachida majakets vanenge vachida majaketi hatigone kuita nokuti hatizive masizes saka wese vari kuda nyoresai kuna sister Joyce wobva wataura kuti ndikuda riri long sleeved here kana kuti riri short sleeved unoitiwa personalize nesize wobva wacheka kuti ndinopfeka size ani plus tiri kukurudzira kuti vanhu vacho vanenge vanyoresa bhadhare wemadhipoziti ema100 rand kuti tisazoite jaketi rinosara riri kwedu inoita loss kwatiri tisawane loss tiri kukumbirisawo nomutsa waMwari tatenda maita zvenyu. Hallelujah. Tinokwasai mose muzita raJesu. Amen. Hallelujah baba na mama. Mamukasei. Tamuka. All right. Ndauya pano handiti tose tiri kuziva 30 June. March yaJacinda. Zvokuti umwe munhu ari kutoshaya kuti zvingaite sei ndichadii nekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Tinazvo zvatinogona kuti zvisimbisa nazvo shoko raMwari. Ndakatarisisa ndikati in these times where we need God's protection, to still confident in God's protection and in times of uncertainty. Nderipi shoko ratingasemberana naro nekuti zvese zviri mushoko raMwari handiti. Ndakawana Psalms 121 from verse 1 to 8. Saka ndichaita memory verse iyoyo.
Normally ndinoipersonalize. Kwekutanga ndokwainenge ichipersonalize iwe. Takuenda verse 3 inenge yakutongotaurira munhu wese. Ini normally ndinoipersonalize kana ndapinda panguva dzakabatikana. Saka ndichaita nechishona. From verse 1 to 8. Ndichasimudzira meso angu kumakomo. Kubatsirwa kwangu kunobva kupiko. Kubatsirwa kwangu kunobva kuna Jehovha. Haangatenderi rusoko rwangu kuti rutedzemuke. Muchengeti wangu haangakotsiri. Tarira, muchengeti waIsraeri haakotsiri kana kuvata. Jehovha ndiye mubatsiri wako. Jehovha ndiye mumvuri wako paruoko rwako rworudyi. Zuva haringakupisi kana nomwedzi usiku. Jehovha achakuchengeta pazvakaipa zvose. Achachengeta mweya wako. Jehovha achakuchengeta pakubuda. Jehovha achakuchengeta pakupinda kwako kubva zvino kusvika nekusingaperi. Amen. Hallelujah. Ndangoti ndibatsire mwana aone mufambiro. Regai aita item yake. Psalms 23 verse 1. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. He leads me in paths of righteousness for his name's sake. Even though I walk to the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Izvi zvakanaka izvi. Mubereki wega wega ari mukati memba ino challenge wakaona une mwana asingagoni kuitawo memory verse ata mwana uyu. Kuna mwana baba wakapfeka mabhachi seni kudai asi vanogona kutadza kana memory verse haibudi. Mwari ngavakudzwe, Mwari ngavakudzwe. Itirwai nyasha baba namai chakakupa nekukwanisa kudzidzisa mwana zvinhu zvinotarisirwa naMwari mukati medzimhuri. Tinozvitenda, tinozvikudza. I think my items edu yapfuura. Ndofunga inini ndakusvika pokupedzisira kwecontract yangu yezuva ranhasi. Asi ndisati ndabva pano pamberi ndoda kuti mungoziva kungoti iniwo ndine mumwe anoita kuti ndiwe ndinoonekera kana kuri kuti ndikwanise kuva neconfidence. Someone who is short and sweet. Vanonzi mai chikasha. Ndomukuona vari kumashure uko. Mai vanondigonera zvakanaka chaizvo. Zvokuti ndatonzwa kana gogo zvakati vachitaura kuti sana mai tinodai. Aiwa, ndoziva kuti ndo vanogona. Ndati short and sweet because vane panofanira kuzondidawo panoda kuisa zvinhu pamusoro pai vanodedza tete uya mundikwirirewo apa ndisvikire. Saka Mwari vakaita vachiziva kuti at least vachatiziva kwandiro dzimwe dzenguva. Saka toda kutenda Mwari nenguva yavatonda. Saka ndinawo mai chikasha vari kumashure uko nevana vedu vashanu. Tine musikana, tine vakomana 4. Vamwe vacho munosivaona kuno kupresidentship, mumwe wacho ari kuZimbabwe ake kuBindura University. Saka tinotenda Mwari nenguva iyoyo, nenguva inatawanirwa naMwari yokumira kunyange pamberi penyu. Baba namama tinokutendai nemukana iwo uno. Isu tinokudai semhuri, munotiita zvakanaka. Chechi regai ndopaka small testimony pamusoro pemunhu waMwari. Ndo vamanzonyeta kana yamajackets ichitaurwa majackets. Kuti majackets aya munoona anenge achizonzi tengai majackets aya. Pane inzwi romunhu waMwari. Right? And chakakoshera izwi romunhu waMwari regai ndikupe example. Isu mabasa edu tinoenda kunze. Tinoenda kune dzimwe nzvimbo dzasati vambosvika. Ndofunga gore rapera ndakambotaura nomunhu waMwari ndiri kune imwe nzvimbo yokuna kure kuchaizvo kuEastern Cape uko. Ndakuita something ikoko. Ndikati baba ndite zvandoda kuita pano. Right? Baba vakati okay regai taure izwi. Nzvimbo iyoyo it's a dilapidated place, deserted long time ago. Maybe the owner of the person would like to fall kare kwazvo. Right? Ndibataura izwi. Mufundisi vakati okay rekati namati. Ndisati ndasvika panzvimbo iyoyo ndakamira. Right? Baba vakanamata. Right? Tanamata.
ndobva tachitanga kuvhura mudhoro kupinda mukati menzvimbo yataida kupinda iyoyo. Vanhu vamwari ndoda kutaurai kuti mukasatenda muiziro munhu waMwari, tendai muiziro munhu waMwari because rine power. Ndomungwa rimwe remazuva ndichazoudza mumwe munhu wandinoshanda naye asingapindi nesu agopa testimony yezvakaitika after ndamuti I want my pastor to talk a word before we get in this place. When we get in the place, I tell you, it was a building yanga yakasiwa kare kwazvo, right? Takati tichivhura dhoo building iyoyo tichipinda mukati, right? Takanzwa chunhu zvakamanya zvichinda kwazvakamanya zvichienda, right? It was like a snake or something, right? Then everybody, adina vakomana veconstruction vaziva havatyi, vanoti yese hatityi, asi ipapo vakanzwa kuti panapa zvinhu zvakadi zvakasiyana, right? They could not open the door. You could hear the breathing sound of something inside, right? Munhu muri kunze. And I tell you, the testimony is long. I cannot continue with the testimony now, but inzwi raMwari rakashanda ipapo kuti munhu waMwari akataura izvi and zvinhu zvazvo mukati zvikaklika zvisina kana anokwanisa kunzwa kuti what is really was happening there. And zvinhu zvakabva zvaendeka. Saka toda ngochallenge umwe munhu kuti munhu waMwari ari panzvimbo ino isinotiita zvakanaka. Isinotiita zvakanaka. Saka ndoda kuti tinzwisise izvo kana mukaona namagogo kuti tengai majaketi aya tengai chi tikozoona musina jaketi asi muchihuta then tobva tavabvunza kuti gogo zvakata koyo munhu hamuna muona here uyu. Saka tatenda chaizvo mune nguva yavatonda ndoda kutipe nguva ino kuna baba vachitora kuna secretary vachitora nzvimbo yavo yezviziviso. I think secretary munogona kuyasotora nzvimbo yenyu yezviziviso. Hallelujah. Regai tingoomberera baba chikashanai vari kutiitira zvakanaka. Amen and amen. Mangwanani kereke yaJesu. Ruremekedzo rwangu kuna mufundisi namama. Regai tipanane zviziviso zvezuva ranhasi. Zviziviso zvedu zvakamira zvakadai izvi. We have prayer and fasting mangwana. Patichazobreaka fast yacho 5 to 6. Baba vachazotitaurira kuti tinenge tichiita sei. But tiri kutsanya mangwana sezvatinogara tichiita each and every Monday. Amen. Tiri kukurudzirwa sekereke kuti ndipote tichibatirana namufundisi pama 1 p.m. Word prayer sessions dzinenge dziriko 15 minutes chete. Just tune in for your daily blessing. It is an important thing kuti tingova joina panguva iyoyo. Zvakakoshesesa kuti tidaro. Hama munashe tiri kuyeuchidzwa kuti we have our midweek services every Thursday anotanga na 7 p.m. Please just log in. Tingoshumirwa tingoitirwa zvakanaka tirege kuva vanhu vanoshumirwa neSunday chete but tishumirwe pakati pevhiki. Takaitirwa zvakanaka, takarongerwa izvozvi zvakatinakira. Tiri kuyeuchidzwa zvakare kuti mufundisi vanenge vari pano musi wechipiri kubva na9 a.m. kusvika na 3 p.m. and vanoda kuvaona makasununguka kubhuka through the church office kana kuvafonera. Vanenge vari constrained on panguva makasununguka kuti mubhuke nguva yamuri kuda kuvaona iyoyo muenderera mberi nezvamunenge muri kuda kuita. Zviziviso zvinoteera zviri kubva kumaladies. Maladies vaita item yavo but vari kungotiudzawo kuti vari vanawo mathemed t-shirts avainawo avanga muchiratidzwa panapa ari kuita 150 rands nemaround neck evana. Anda ndichibvunzwa nekamwana ako kuti ndeani, ndikati unogona kuipfeka round neck iyoyo. Ndofunga tichatomanikidzwa kukatsvagira kuti zviite zvakanaka. Ari kuita 100 rands rimwe chete. Vane mabareta emadzimai ari kuita ma100 rands zvakare, uye kune mahimbuka ari kuita ma50 rands nemaiye planners ari kuita iwo ma70 rands. Vanomada hanzi munoona Sister Joyce. Chechipiri chiri kubva kumadzimai vari kuti musi weFriday 26 June kunenge kuine bhodho ramama, kureva kuti bhodho riya rakamupostpona paya paya radzoka. Ndiri kudaro uye rinenge richiitirwa pano kubva nenguva dza7:30 p.m. kusvika koko kuma 3 a.m. ikoko. Registration yacho hanzi 50 rands rimwe pamunhu mumwe chete or 50 rands per individual. Hanzi muregister vanoda vari kuuya muregister kuna mai Chimbi kureva kuti madzimai maitirwa zvakanaka
kumusi wa26 June kune bhodho ramama zvinenge zvakatinakira. Amen and amen. Amen and amen. Ndiri kungoti zvinenge zvakatinakira. Handizi kuti ndiri kutaurira ani, but ndiri kungoti zvinenge zvakatinakira. Amen. Chechitatu chiri kubva kumadzimai, hanzi madzimai vari kutengesawo ma-eats after church service inoi. Please kindly support. Kune vanga vakagara kumashure uko, kana manzwa zviri kunhuhwirira zvamafarira chibvai magadzirira. Amen and amen. Zvinenge zviriko. Chechina chiri kubva kumadzimai vari kutiwo kune prayer and fasting this coming Thursday. Ma-prayer points acho achaiswa pa-WhatsApp group yenyu. Uyezve muri fasting iri kubrekerwa kudzimba. Hanzi muri kukumbirwa kuti mubatirane pachirongwa ichi madzimai musi weThursday. Hallelujah. Regai tingoitawo tine reminder yatiinayo yekungoti we have a scheduled leaders meeting musi wa20 June. Kureva kuti vatungamiriri vese ngatigadzirirei tizosangana ipapa zvichingotiitira zvakanaka. Amen. Munhu wese anongonzi mutungamiriri gadzirira, because there will be this particular meeting for the leaders wepachurch. Kune ma-meeting aripo maviri kana kuti matatu. Ma-youth muri kukurudzirwa kuti musare soon after service. Utungamiriri hwenyu huri kuda kukuonai kureva kuti munonge muri kumusoro uko kwamunogara uko moonandirana ikoko. Uyezve town cell group hanzi muri kuda kuonekwa neutungamiriri hwenyu soon after service. Hanzi munoziva pamunosanganirana. I'm sure it's around baby room or something like that. Tiri kuudzwawo zvakare kuti hanzi nevanotungamirira couples, hanzi maDebenites, musangane soon after service. Ndofunga tikangoti werere paseri apo zvinogona kutiitira zvakanaka kuprayer room. Then veRudaport West Cell Group ngatisanganei neutungamiriri hwedu zvakare soon after service. Kureva kuti vari kuenda kuma-cell group ikoko, kana nguva yekuma-cell group yakareba uri muDebonite, tanga nekumboita zvekuDurban wozoenda ku-cell group kwako kuti zvitiitire zvakanaka. Amen. Regai tingoyeuchidzana just kuda pane vamwe vanenge vari vatsva pakati pedu panguva yatinoita offering yedu pano pachurch. Tinokurudzira because ma-aisles edu ari very narrow. Nekuda kwekuti ari very narrow, vamwe vakauya mumwe achidzoka pane kakukweshana kamwe kasiri comfortable. Amen and amen. Saka tinongokurudzirana kuti vanhu tinongotenderera touya nekuaisle yekunoku, wouya wosiya chipo chako wodzokera nekuaisle yekuku. Kureva kuti tinongobuda matakagara topinda totenderera nekuseri uko, touya neaisle iyi tosiya chipo chedu todzokera zvakare takadai. Kusiya kwemaboard member vari pamberi vanogona kungofamba vachiuya vachidzoka pavari ipapa zvichingotiitira zvakanaka. Tangoti tingoyeuchidzane. Ndaudzwa neveasharing kuti usually pane kakumbodisturbana kari kuitika, kureva kuti tinofanira kuti tidaro kuti zvitiitire zvakanaka. Regai vekumedia vari kungoteuchidza kuti they still have some opportunities that are created for us isusu sevana vepakereke. Many times ndinombotarisa hangu how active we are on these social media platforms. Zvakangokosha kuti tingova active on these platforms. They are actually very useful. Kune vakambofamba munogona kundipupurira kuti dzimweni dzenguva hautotsvagi kuchechi kwekuenda because chechi yako inenge iri active. Dzimweni dzenguva hautsvagi kuti kwakanzi chii svondo rakapera. Munhu anongoti regai tingoenda parecording yesvondo rakapera tingonotsvaga kuti zvakamira sei. And it is actually something that we need to continue supporting whatever we are doing on my platforms here. So please stay connected, follow. Kana usati wafollow chechi yako, and my social media handles edu ari papo. Amfundisa ari papo. Please just follow these social media handles. It is actually important. Zvinogona kutiitira zvakanaka. Kereke tiri kukurudzirwa kuti next Sunday, please invite someone. Invite someone to church, invite a family member, invite a colleague,
invite hama yako chingouyaona someone kuchechi. Let's grow together as a family. It is important kuti tinge tichidaro nai. Regai ningoti taure zvishoma mwedzi wedu wapera. Tiri kukurudzirwa zvakanyanya vane masel group kwavanopinda. Ndapota zvangu batiranawo na cell group leader wako uite contribution yako yemission house. Panapa pakanakira kuti takawirirana kuti kunyangwe takasungirana mari dzatakasungirana takawirirana kuti unobvisa yawinayo kureva kuti you can be a partaker in this particular thing. Saka tiri kukurudzirwa tese kuti ngatibatirane nevasel group leader edu tibvise mari dzedu dzemission house. Just in case hauna cell group seni kana ndiri kuti seni ndofunga baba chawapiwa vari kutoti aiwa muri kuFlorida. Kana ndiri kuti seni ndiri kurevera vane boka ratinopinda naro kana kuti vasingagoni kubatana na cell group leader wavo but wauya kuchechi. Ndapota zvangu panapa unogona kuya uchibvisa mari yako yemission house pano paunouya kuzopa zvipo, kana kuti ndapota hangu unogona kuya uchindipa inini. Amen. Ndoiendesa kwairi kufanira kuenda. Usadzokere nayo kana uchifunga kuti cell group leader wako haumuzive kana kuti uchinge wapotsana naye mumwe musi sununguka I will be here. Unogona kungouya wondisira mumaoko tonyorerana mazita ndozoendesa zita kwarinofanira kunge richienda toisubmita kwayanofanira kusubmitwa naye. Usadzokere nayo uchiti handina pekuisa uye handisi kuziva wekupa. Tiripo munogona kuya muchindipa kana kuti pano tichati paiswe rimwe basket rinongoti rinenge rakangomirira izvozvo. Vane mission house avo vasiri kuziva kuti vopani makasununguka kuya muchiisa ipapo. Amen. Hallelujah. Amen. Sekereke tinoramba tikurudzirwa kuti tibvise zvipo zvedu nezvegumi. Pana patakaitirwa zvakanaka. Tine nzira ina dzekuita izvozvo. You can actually do my EFT. You can do my bank deposits, my ATM deposits. You can actually tine maswiping machine ari kumashure uko kana kuti unogona kuya uchibvisa pano panguva inobviswa zvipo. 9. Regai ndipedzisire ndichiti vaenzi vedu vaviri vauya. Can you kindly see me up pakanzi pa connecting lounge soon after service. Mwari vachikudzwa. Regai ndidzosere nguva kuna baba Chikasha vandipa. Mwari vachingokudzwa. Amen. Maita baba nezviziviso. I think sekuti vanamboita contract yangu inenge yazoswa pokupedzisira kuti tichisvika panguva yatanga takanyanya kumirira yokuti baba vachiuya kumberi vachizotitaurira zvatinofanirwa kunge tichiziva mukati mokurarama tichimidza Mwari. Takasimuka tese ngati omberei baba vachiuya kuzotora nzvimbo yavo. Aiwa, ngatiomberei baba vachiuya kuzotora nzvimbo yavo. Kaomberero kako kanoratidza kuti uri kutarisira. Regai titende baba Chikasha vana amai vanga vachicheya zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. And we also want to acknowledge Baba Nyamunga vanga vachileader intercession, praise and worship nevamwe vose vane zvavaita muzuva ranhasi muzita raJesu. Hallelujah. We want to thank God again for allowing us to come. Tisatagara pasi. One thing that I've always loved from when I was young, the issue yekuti whenever we meet, we need to know who is the most important person. So many gathering have met and they've forgotten who is it that we need to honor. And that has led many to failure. Zvekuti vanhu vanogona kuvarairwa vakatanga kuremekedzana pachavo. Kune vamwe vari kutokura mabhachi, kune head of departments,
kune vanhu vaMwari vekuti iye anova the center kokanganwa kuti kune murume akaturikwa padanda anova iye muridzi webasa. Pese paunofara muchechi, even ukada mufundisi wako zvakadii, even ukada head of department, even ukafarira leader wako, ziva kuti your glory must be higher panonzi Jesus Christ. Zita iroro ngatiriremekedzei kudarika mazita ese. Kunyangwe mufundisi vakaita minana, kunyangwe vakadini, but ngatirege kuzokanganwa kuti muridzi webasa ndiani. Dauti ngofarira Jesu masikati mangwanana. Dauti ngofarira Jesu, kungomuremekedza nekungomufarira. Ndiye muridzi webasa, ndiye muridzi weupenyu, ndiye muridzi wezvese. Vana Elijah vakauya vakamisa mvura vakaenda. Vana Daniel vakapinda mugomba remoto vakaenda. Vana Moses vakaturika nyoka murenje vakabvura gungwa, but vakadini vakaenda. Iye muchinda uyu ndiye akasangana na Moses pagwenzi richipfuta. Iye zvakare muchinda uyu ndiye akataura izwi Abraham sacrifice mwana. Iye muchinda uyu ndiye akaramba chibayiro cha Cain akatambira chibayiro cha Abel. Iye muchinda uyu ndiyezve akazouya pamazuva aPeter. Iye muchinda uyu ndiyezve ari pakati pedu nhasi, anokwana pamagenerations ese. Nesu tichaenda tichitenda kuti he will show up kuvana vedu, he will show up kuvazukuru vedu, he will show up kune vachatera, because anokwana pamagenerations ese. Kunyangwe tikaita zvinengei, but ngatirege kuzokanganwa kurumbidza Mwari verugare. Even tikadriva mota dzakanaka, tikadya zvakanaka, even tikachema misodzi nenge ropa, tirege kukanganwa zita iri. Kungoti Jesu. Ini ndinogaroudza vanhu kuti, Pastor, how do you pray? I've developed an attitude yokuti when I cannot pray, when you pray your mind is working. When you repeat and gather word and construct a sentence, your mind is working. But zvinovira vanhu muupenyu zvinogona kukutadzisa rimwe zuva to construct a sentence. Zvinogona kukutadzisa kuti mind yako ishande. That day when your mind is suspended, ndipo kana paine zvaunofanira kuita unongoti Jesu, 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 Jesu. Hakuna manje problem isinganzwi izviri, and hakuna manje situation isinganzwi izviri. Pamwe pacho kutsanangura kunonetsa kana wakaomerwa, pamwe pacho kana kutotaura kuchinetsa, bata peni uchingonyora Jesus, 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 unoona peni ichienda zvishoma nezvishoma. Bible of that, at the mention of his name every knee shall bow and every tongue shall confess. Ipapa panotoreva nematangizi ezvidhoma, panotoreva nemabvi emadzimambo, panotoreva neizwi renjuzu rinoti kana izwi rake radanwa, it also bows down. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, vadiki nevakuru, kana taakuita zvinhu zvedu, ngatirege kukanganwa izwiri. Kana vakutransfer tithe yako, Jesus. Kana mwana wako enda kuchikoro, Jesus. Kana ndarwara, Jesus. Kana ndafara, Jesus. Kana ndachemedzwa, Jesus. Izwiri ngarirege kubva pamuromo wako. Ramba uchingojairira kudzokorora this name that is called Jesus. May we be seated in the presence of the Lord. I want to acknowledge the presence yamamfundisi pamwe chete nevana vedu vatatu ngavongwe kunashe and the big sister vari pakati pedu, Sister Shannon
Mwari avaitire zvakanaka muzita raJesu. Kana monamata kumba, when you pray, this morning devotion, you should not stop it. When you are married, when you pray, usati wabuda mumba, you must do this. Baba ndinokutendai nekuda kwekuti muri Mwari. Baba ndinokutendai nekuda kwa Priti. Baba ndinokutendai nekuda kwa Shannon. Baba ndinokutendai nekuda kwa Ngavungwe. Baba ndinokutendai nekuda kwa Kunashe. Zuva rakutanga Mwari, tangai nesu. Inini ndine umwe mwana anonzi AFM Rudaport Prayer Center. I will mention it. Iwewe rega kuita zvivindi zvekubuda mumba usina kuita mazwi andataurayo. It doesn't take you 3 minutes. It doesn't take you 5 minutes. The same way yaunoti uchimuka unotarisa foni yako kuti message akapinda manheru ndeapi, ndo the same way yaunofana kuita munamato uyu. You declare the name of your wife or husband, children, and family. Then you leave the house. Every calendar morning, it's a must. Commit your family to the Lord. It doesn't take time. Uchimuka unofanira kumisikidza mhuri yako pamberi paMwari. It doesn't take time. 365 days, every day. Mention your children, your spouse. Rega kuita munhu ingasadza uri kuvatengera vanhu chikafu every day. Why can't you pray for them every day? Zvekuzonamata 31 hour, it's another level. But this, if you are willing, you can do. Uchingomuka, you must start by doing that. Every calendar day. Imiwani mukamuka munaenda kutoilet, munobuda here mubamsana munaenda kutoilet. Satari se pass. Munhu wese achimuka anoenda kubathroom. Why can't you pray? Do you know that simple prayer can save your child? Do you know that simple prayer can set the tone of the day? You need to pray. Every morning uchimuka. Sekucheka kwaoneta phone yako, nekuyenda kwaoneta kubathroom. It's a procedure. Baba ndinokutendai. Naningi, naningi, naningi. Ndakuvaisa muruoko rwenyu. If you want money and you want authority, there are certain rules that you need to do. If you want authority, there are certain rules that you need to live with. Munane power ararami mararamiro ss. There are certain rules that you live with. And if you want grace of God, there are certain rules that you need to do. One of them is to pray before you leave your house. Kune munhu anotostarta mota kana kutokwira bhazi kuenda kuZimbabwe asina kunamata. That's a great sin. Kana wakubuda muguta unotaura namufundisi wako, kana wakubuda muguta, you also need to mention baba ndaakusimuka kuenda kumusha oro kuenda ku Cape Town. Chengetai vari kusara, fambai neni. You must always be able to involve the Spirit of God and God's presence in your plans. Okay, today I want to preach about altars vis-a-vis sacrifice. What, of course, muenza akasvika akapa vana vako banana, vakasara vachiri chemera, you need to go and buy mabanana acho. Isu kumba kwedu taifunga kuti taropafadzwa. Taisatenga drink inonzi Kingsley. Moriziva area. So takazoshanyirwa nebrother yangu. Vayataka kutenga Kingsley chinogara nayo kuroom kwayo. Manje Kunashe naTapu vaizoenda kumba kwamukoma kuti
uncle, where is our drink? Vachisiya redu ratiri kufunga kuti rakanaka kairi, vachinotsvaga chi Kingsley. So takazoenda kumashopu kunonyatsotsvaga zvigubhu kuti vaidi vaikute. How many realize kuti vana vanoda new things? They want to explore. So takatozoona kuti uncle, where is our Kingsley? Saka vakomana vaimwenda vanomira padhoo vachikumbira chi Kingsley. Firiji inenge ine juice 100%, but vaisada iroro vaida riri kumwiwa uku Kingsley. So ndoda kungotaura kuti pakauya pastor Chiamba vakati Christianity was birthed in sacrifice. Pastor Chengo he explained again about sacrifice. So I was reading about it. I want to populate it because their time was not much. So I just want to populate it. Hopefully God will help me to preach. But andizotauri sa Pastor Chengo ansandani that grace, if you don't give, you a leakage. Don't expect that I'm not at that level yet. I'll teach I'll do it at my level. And okay, what is the relationship? You cannot talk of a sacrifice when you did not talk of an altar. Because an altar is preparation of a sacrifice. And an altar is a preparation of sacrifice. I will read. Jamba. And an altar is a place where heaven and the earth meet. And an altar is a place where heaven and the earth meet. So now, an altar is a place where heaven and the earth meet. So in other way, altar is something that is laid or a career of a sacrifice. Ukaverenga kuna Genesis, unonzwa shinzi, uniti nadzo, moto tinavo, vainoshika pam, regaindi bachishandise, one of the victories and offer. Ukaverenga 1 Kings chapter number 1, kubapa chapter number 18. Inoita detail chinonzi altar. Murume and the build up to the altar. What happens on verse 1 of 1 Kings chapter number 18? God appeared to Elijah. And God said to Elijah, go and show yourself to Ahab. That is communication. Before the altar is set, there should be a communication between the one who is putting up the altar and the one who is going to appear on the altar. Now, the altar, if there is to be an altar, there is one to prepare an altar, and there is one to appear on the altar. So a place where heaven and earth or in the person meet, but there's someone to prepare the altar. So God is saying to Elijah, go and appear to Ahab and make rain. Now, in verse 1, 1 Kings 18 verse 1. Now, Ahab ukaverenga pa 2, 3, 4 of that chapter. Ari kunosangana nemurume anonzi Obadiah. Obadiah was the protocol yevanhu yekuti Elijah could not just appear to Ahab. Appear kuna Obadiah, who was the king or the man I ran the household for Ahab. Now, an altar, the other definition on altar, an altar is a place where power is exercised. An altar is a place where power is exercised. When there's an altar, they need to have power. There is no altar minus power. So altar, inoshanda, altar, it's a wrestling place of two powers. Altar, it's a wrestling place of two powers. When there's an altar, there should be two powers that needs to fight. You're young, you can stand. Don't worry, stand. I'll give you scriptures. You are young, you can stand. Now, Obadiah anonodza Ahab. Ahab anonganidza vanhu.
First Kings. Vonosangana pa place in an altar haunganidzirwe everywhere. There are certain places where you can set an altar. Meaning to say God does not appear whenever you want. He has certain places where you need to set it up. So now, vakunosangana pa Mount Carmel. And ukaitarisa this chapter, vaprofita vanga vari muguta, vaprofita vaBhaari, vaprofita vaMwari, vamwe 400 vanga vakavigwa naObhadhaya, vari mumapako vachifidwa naObhadhaya. Muprofita aizikanwa neguta Elijah anga akatiza ari murenje. Saka Israel ine simba revaprofita 450 waJezebel ndo vari kufamba mumastreets. Wazhinji vari chiprofita. To the extent yekuti ukaiverenga chapter iyoyo, murume anonzi Elijah anoti ndini ndega ndasara, vaprofita venyu Mwari vakabva, vari muguta ndevaBhaari, vari kuzikanwa ndevaJezebel, vaMwari vatiza. Avapo mpicture. Saka uyu waMwari ari kupiwa instruction to go and appear. Now, hold on. From the Old Testament to the New Testament, pane 400 years when the word of God was quiet. Pakanga pasina muprofita ainyatsotaura anything. Pabudikira zvimwe zvimwari. Anditi nevaRevhi nevaFiristia vanga nemaJews nemascribes aita zvinhu zvavo vega. Pambonyararwa hapana vaprofita vaMwari. Pari kuzouya the messenger. Sezvamboita kuti Mwari vaappear again. Vachinoti enda unoappear before what? Before Ahab. Mwari vadzokazve kuna Elizabeth. Baba kuna uyu anonzi the husband of Elizabeth, Zechariah, ari mutemple. Ava vanhu vaishandisa system yeJudaism for 400 years pasina izwi raMwari. Murume anonzi Zachariah apinda mualtar. Paapinda mualtar akasungwa gumbo kuti akafira imomo zvichida Mwari vakataura tinomuzvuwa. Ndo paari kunosangana na messenger of information. Taakuda unoprepare imwe altar yakararama 33 years, 30 years iri silent, 3 years iri vocal. Taakuprepare kuzvarwa kwani kwaJesu. Now Jesu vari kuuya as a sacrifice. Ukaverenga bhuku yaJohn 1 verse 9, Jesu achiappear kumno John the Baptist, zvinonzi there comes the Lamb of God. Kwa Jesu havasi kuuya as an altar, vari kuuya sechibayiro, because paaltar panobayirwa sacrifice. Iyo altar haina basa nekutsva, chinotsva ndechaiswa paaltar. Saka ukaverenga kuna John iri kunzi here comes the Lamb of God. Ndokupa comparison yekuti sei altar nesacrifice zvichifambirana. Now ngatidzokerei kuna Ahabu. Tasvika ikoko, Ahabu abva asvika paMount Carmel, vanhu vaunganidzwa. Tapa verse 16, 17, 18 tichidzika. Ndo pari kunonzi ipo na Elijah kuvanhu. Nhasi ndoda kuti muzvisarudzire Mwari wenyu. Mwari uyu here Bhaari kana Mwari uyu wandichataura nezvake. Hanzi shoko raMwari rinoti vanhu vakaramba vakanyarara. Elijah took another stand. Akati nini chirikuda kunaya imvura, but hatinaisi mvura tisati tademonstrate power, because altar works in the capacity of power. We need to acknowledge the power behind the rain. Now tasvika Elijah anobvati chiisai vaprofita vaBhaari na iye ari one, ngatigadzire altar. Elijah anovati gadzirai altar ye, anoti kuvanhu ava vanhu ava vachaisa altar yaBhaari, isu toisa altar yaMwari. Tese ngatipiwe boo that we are going to get.
vese vapiwa mabooze to use. Takuenda unaona 25-26 the same chapter. Ndopa unaona kuti anoti kubva makuseni namatai Mwari wenyu apindure nemoto. Now, kana uchiita sacrifice, you can end praying. Augoni kuita sacrifice that does not take a toll on your body. Ukaverenga Bible noti vaprofita vaBhaari vakanamata. Mwari wavo paakarega kupindura vakatanga kuzvicheka nemapanga. Vachizvikata-kata nemapanga. Naivika kuti munhu agona kushumira neni akaisa Kings chapter number 1:18 ndichimadurura mavhesi vanhu vachiona. Ingoisa uchienda izvozvo wakufanira kudzoka kunana 18. Okay, isiye iri papo. Alright, apa pemabhuza pa 26 and achitaura 24, 25, 26 ya Kings. Unofanira kuziva Bible rako. Kana uchiverenga Bible usaverengese novel. Bata mavhesi nemascriptures. Pamwe pacho uchazosvika pakona paunoda kungokota scripture usina Bible racho. Now, vakunoisa wakuda kuona Mwari anonzikwa. Vasati vaisa mabooze, Elijah anovaka aritari. Ovaisa 12 stones and 12 buckets of water. 4 buckets by 3. Achirepresenta the covenant yekuti zuva rakanzi Israel pana Genesis chapter number 32 verse 22 to 32. Mwari vachisandura Jacob to Israel. Saka Jacob ari kusandurwa udyu, chiunu chake chakasungwa nevanakomana vake. Apa tadzokera uku vanakomana vake vakunamata Bhaari. Vese 12 tribes akunovasunungura, akunoisa matombo 12 nemabhaketi 12 to represent the sons of the all tribes of Israel. Achipedza kuisa 12 stones, 12 buckets of water, anobva aisa puru. Hanzi Mwari anopindura nemoto. Now, taisa altar, taisa matombo. Saka iwewe kana uri kugadzira altar yekumba kwako manje, uine vana vatatu, unofanira kunoisa zvinhu paaltar zvauchazoturika sacrifice, vana vako vari represented. Kana kuti chauri kusacrifice chiri represented paaltar. Saka Elijah ari kubuditsa pachena kuti ari kumiririra 12 tribes. Obva aisa matombo 12, obva aisa mvura mabhaketi 12, obva achiti kana Mwari wapindura nemoto. Right. Moto uchiburuka uchidya matombo nemvura nechipiriso chaElijah. Cheana Bhaari chisina, ukadzika nayo inobva yataura kuti yobva yanzi torai vaprofita vaBhaari ava vese ngavachirega kurarama, handei navo pashaya anotiza, tinovauraya parwizi Kishoni. Why? Tikasacrifice hapana power rinorarama. Kana taakuita sacrifice paaltar, paitwa hondo, hatizotendere chasara kurarama. Enda nayo kuna Exodus chapter number 3. Wobva vabva nayo Moses aona kwenziri chipfuta. Pa chapter 5 achinoapia pamberi paFarao. Anobuditsa tsvimbo. Farao akanga aine his instruments of power. Uya anobuditsa tsvimbo 1, obva aichinja yoita serpent. Farao akati wandiratidza nyoka, iniwo ndine ma-instruments of power. Anobva adaidza magicians, akati magicians, kandai tsvimbo dzenyu pasi. Tsvimbo dzavo bva dzachinjawo kuita nyoka, but kune imwe nyoka iri nane kudarika nyoka idzi. Ndiri kukuratidza power of sacrifice and altars. Inobva yatora dzimwe idzi dzakandwa nemamagicians vayadzimedza. Saka kana ukagadzira altar nesacrifice, changa chichikunetsa hachifaniri kurarama, chinofanira kumedzwa nesacrifice neoffering yako inoratidza kuti denga raburuka. Uchiri nenere ndoda kuti upabate papo chinonzi sacrifice. Saka sacrifice nealtar haisiri drama, it's a way yekuratidzana power.
Kana taakutaura zvemaota nemasacrifice tiri kuita inonzi kupepetana nerusero kuti ane simba ndiani. Saka vanhu vari kukuitira sacrifice iwewe havasi kuita kufara, havasi kuita kuti zvipfuure, vari kutoita kuti ufe, because hakuna sacrifice inoitwa neota inosimudzwa ichizoti akundwa ngaararame. Anenge akundwa anofanira kungodini? Saka manje chifunga kuti pavari kuuraya mombe vachiurayira zita rako, vakuziva zvazvinoreva ndiri? Vakuziva chinoreva sacrifice? Saka now ndoda kuti ubatamu. Saka how does the spiritual world work when it comes to altars and sacrifices? An altar, it's set to set up power. An altar is set to set up power. An altar is not a demonstration of beauty, neither a practice of culture. An altar, it's something that builds power. Kuno munhu kuti izvo haasi kuteerera. Ndoda kuti utange kutsanangura kuti sei uri murombo. An altar, it's a place of encounter. In Exodus 3 verse 2 to 5, Moses meets God and the burning bush. God says, take off your sandals. This place is holy. So an altar should be holy. Panosetwa altar, panofanira kunge pari patsvene. An altar, it's a place of surrender. When you make an altar where God shows up, you are saying, God, this spot is set apart for you. It could, inogona kunge iri kona yemuroom, inogona kunge iri bench, inogona kunge iri kaplace kaunonamatira. Uri kuti, God, I am setting this place to meet you. An altar is a place of surrender and sacrifice. Romans 12 verse 1 inoti, offer your bodies as a living sacrifice. Offer your bodies as a living sacrifice. Do you know kuti mamwe ma-sacrifices anoitwa nemiviri yedu? Even in the Old Testament. Ndosaka Samson akanzi haugeri bvudzi, haumwi zvinodhaka. Ndosaka John the Baptist akanzi haugari mumba, unodya hani and locust. Uri murenje. Why? The artifacts of power or the source of power yaiuya kubva mubvudzi raSamson. Ndosaka uchiona kuti hauna simba, unohura stere, unohura zvemanotsi. Wazvinzwa? Ndati pamwe pacho hauna simba because unohura zvemanotsi chaiko, kuita chipfambi chekuti eni simba ravabata vapfachura, eni ravabata vapfachura. Iwo muviri wakanzi let it be a living sacrifice. Mari haingopiwi munhu wese wese. Mari, it's an artifact of power. Usaite dzungu rekuti ukasvika kucha $, hey $, hey $, hey $5, hey $10, unoparara, because money is a source of power. So when you get, it's a place of encounter. In altar, you surrender as a living sacrifice, uchiisa body yako. Kureva kuti kana uine power, pane zvimwe zvinhu zvisingafani kuitwa nemuviri wako, it's a sacrifice. Now, the Old Testament, people killed animals on altars, and they will bring gifts on the altars. But pane permanent altar, yandichada uzonopedza nayo, yananga nchitaura yakatangira pana Zakaria. And the altar, inotanga nemazwi. One of the things that you find in an altar and sacrifice, it's words. There are words that you need to speak on an altar. And the hakuna panaitwa sacrifice where there are no words. Panosangana Goliath na David, wonde haina kurwiwa nemaswords, yakarwiwa nemazwi. It was an altar. David changed the encounter of war into a
an altar paari kuti unouya kwandiri nemunondo nepfumo, ini ndinouya kwauri nehondo naMwari wehondo dzaIsraeri. Ende hondo iyo yanga isika handiti pamwe pese apa vairowana, asi paakangotaura ndakuya nezita raMwari waIsraeri yatova altar. Chiri kuseri nechakundwa hachichafaniri kurarama, chafanira kutochekwa musoro. Ndosaka David achingoti Goliath achingodonha obva amucheka musoro. Why? Yatova altar, yatova sacrifice. And in every sacrifice panofanira kubuda ropa, pane chinhu chinokosha chinofanira kuparara. A sacrifice yananga ndichitaura iyi ya Elijah inopera ichiuraiwa mombe. Handizvere? Inotanga kuchiuraiwa mombe handiti, but pekupedzisira maona kuti kwauraiwa munhu. Mazviona here kuti pauraiwa munhu? Panotanga futi sacrifice, panoita altar iyo ya Moses pa chapter 3 ya Exodus. Ukanoibata takusvika kunana 23 chapter ya Exodus, panouraiwa futi munhu. Apostori muka mani. Panouraiwa mutsai vakarara, mupostori muka. Munoita kuti mapostori pese panodisseminatwa pava vanorara, ingotarisa munhu ari padhuze newe kana akarara umutse. Pese panodisseminatwa pava vanorara. Now, yatatangira kuna Exodus chapter number 3. Pa 23 ya Exodus, unoona kuti inonosvika yakuuraya vanhu. Panozonzi paya matangwe ese, taakuda kuuraya matangwe. Panozonzi final. All right. Moses anonzi, I have heard the cry of my people. Go and deliver my people. On the day of deliverance, parikuitwa total surrender na Pharaoh. Andidika, panouraiwa matangwe. But hatisati tapedza pakuuraya matangwe, Mwari vari kuomesa moyo yevaIjipita kuti vateere vanhu, kuti mabhiza nengoro zvavanovimba nazvo, the instruments of power, zvinopedziswa futi as a sacrifice pataakucrossa rwizi. Saka Mwari vari kutotendera mabhiza kuteera, so that kwaIjipita masources of power adini auraiwe. Sezvakaitika ipapa pana Jezebel kuti vaprofita vake vanouraiwa, chakatanga ibhuru, that was the sacrifice. But masources of power aifanira kuuraiwa, ndosaka takauraiwa vaprofita. Ndo panobuda Moses achinopedza mission, achinotanga mission yekuenda kuKenani, panenge pamboitwa chibayiro chematangwe, but masources of power, which is the armies of Egypt, dzaifanira kunopinda futi dzouraiwa. Saka panoitwa sacrifice, hatisacrifice chibayiro chete, tinozonouraya futi the artifacts and the supporting structure of that power. Ndiri kudzidzisa here. Mina ndinoenda newe pichana pichana, kudzidzisa kunondinetsa, but nhasi ndofanira kutodaro. Right. Tobva tafamba nayo. An altar is a place of remembrance and covenant. An altar. Ukaverenga vaIsraeri vachingopedza kubira rwizi, zvinonzi takurai matombo emunyanza aya, muzonoratidza vana venyu, muzovarangaridza kuti takatora matombo aya zuva ratakayambuka Red Sea. Because an altar is a place of covenant. All right. After big moments, guys like Abraham, Jacob, Joshua built altars with the stones. Joshua 4:7. These stones are to be a memorial. So your children will ask, what do these stones mean? Altars are memory markers. When life gets dry, you go back and remember where God met you. My altars. Amuise altar mobva makangano. Saka mukaisa pa altar mukasacrifice. Ndichiri kutaura nyaya yealtar, ndichazouya panyaya yesacrifice. Altar, maona kuti panosetwa altar, but chinotsva haisi altar. Chinotsva ichi isacrifice. But sacrifice haichi yega. Ikapiswa inonopisa kuseri. Uchipisa bhuru, why? Elijah.
taakunopisa 450 prophets dzabhawa, tichiuraya matango emajipita. Pamberi apo tinonoparadza futi hondo dzavo nerwizi. Saka munhu wese ari kukuisira ota haasi kuda kuti urarame. Munhu wese ari kukuvakira ota haasi kuda kuti urarame. Ndainamatira vanhu panapa musi weFriday, vangani vanga varipo, makaona zvaiitika panapa. Paive nehondo, munhu anokugadzirira ota akanga achida kukuuraya, hauraye iwewe chete, anouraya pfungwa dzako, anotora mari yako, anotora simba rako, anobata mereji yako, anobata vana vako, humwe hudofo hune vana, inyaya yekuti vakaisirwa ota, imi hamusati maitsa ota. Musi weFriday ndakaenda kune chimwe chiplace chadainotora manyowana wamakanda. Takasvika ikoko tikabvunza vanhu vachitenga mombe. Zvandakaona ikoko handisi akambozviona. Ndaudza mamufundisi, what I saw is not normal. Vanhu vachitenga mombe, chimubvunza kuti mombe, waiona vakomana vari kuuya kuzotenga mombe, waiona vanenge vachingoratidzika kuti vakasvava. Muridzi wemombe chaichai anenge akazondoitwa ota wacho, aipfugamiswa mombe chiuraya, ora aitiswa zvinhu mombe chiuraya, rine dumbu so rakatsvukira rakakora, ndo riri kusacrifice. Ava vane shenhava kana pakuitwa zvirango vanoitwa kusaidi. Funza kuti mombe indeizva, mombe fusovenzo, imombe yebasa. Dzimwe mari dziri kugadzirwa nevanhu dzine maota. Zvimwe zvinhu zviri kuitika zvine maota, humwe hudofo hune vana. Even mamwe madira anoita varume vamwe vanasikana soka. Unoona kuti uyo haazi ega uyu. Pane akatodya chiropa chiri chimbishi kuti vana ava ngavafambe-fambe. Kungoona murume atoruma rurimi ati anokuda here, chii chiri kunetsa? Urumirei rurimi. Zvimwe zvinhu zvine maota azvakaisirwa. Makamboona kuti mukasvika pamusika mukatsa madomasi ako apa, eumwe apa, eumwe anopera. Manonda achina madomasi, ndinawo ava apera, zvonzi ndichadzoka mangwana. Ako aya haana ota, haabikiki. Mboudza mumwe munhu kuti kune maotas anofanira kusimudzwa, kune maaritari anofanira kuvakwa, and hakuna chinhu chinoitwa pasi pezuva chisina aritari kumashure. Jezebel aisatonga Ahabhu nekuti mukadzi waAhabhu, aitonga Ahabhu nekuda kwaMwari wake. Vamwe vakadzi vagere zvakanaka mumba, haizi nyaya yekuti murume wake anonyanyoteerera maningi. Mukadzi uye akatakura ota, ane chiremera cheota chekuti paanenge ari mumba, murume wake, mic yangu, I'm not sure if it's good or my voice, it has been working. Murume wake anoona mudzimai, umwe mukadzi asina sacrifice yakaitwa, murume wake anoona gudo. Abvunza maimufundisa, tine vamwe baba vakauya kumba kwedu vachiti murume wababa ndibatsirei, mukadzi wandakaroora ane mweya wehudyi, anodya kunge chipfukuto, haamiri kudya. Vamwe vari kutonzi idya, iwe uri kunzi chipfukuto, vari kuona mukadzi here. Ndosaka uchiona kuti vamwe varume hapana pakambosacrificewa, hapana seed yakamboiswa kwaari ari mukomana. Varume vekwaIsraeri at 12 years they will go for sanctification, vainokumikidzwa, vaitakura chipo at 12 onosacrifice kuita baba. Ndosaka uchisvika sadza risipo ukabvunza kuti sadza rangu riripi, zvonzi bikai mega. Vamwe kana vakuuya munzira tedhima papi tibike, pane izwi riri kutuma vanhu kubika, kwako kune izwi riri kutuma vanhu kukoma. Vana amai maoko mudenga yaka. Vana mama, rega kutendera mwana wako kuenda kuchikora asina sacrifice. Rega kutendera, kurega sacrifice mwana aite chiremera pane vanhu. Wana aritari inopa chiremera pane vanhu. Unoreruka. Ndaitarisa kuvafundisi. Vafundisi. Unoona mufundisi achitaurwa muchurch board namuvhangeri kuti baba muzvibate, aukaitira inini izvozvo unooma, ndokuvimbisa chaiko ndinotenderedza upenyu hwako kuita vhiri chaiko.
handidzokeri kumba ndikadya sadza ukataura nonsense dzakadaro. Inini ndiite order. Iwe une yakawanda sei. Ndoenda kunogara. Unoziva kuti chimwe chinhu chinokanganisa maaritari kuda chikafu. Food. Unoziva kuti mukoma waJacob akasacrifice udangwe nefood. Pamwe pacho kuda chikafu. Unoziva kuti kana upenyu husina kumira zvakanaka, sacrifice haiitwi nemunhu ari mucomfort zone. Kana maakusacrifice hande imimi zvekudenga hamuzvizivi, zvechikristu pamwe hamuzvizivi, handei tidzokere kwamakakurira. Kana muchidya sadza rasekuru rabikwa nezviyo, rinodyiwa nespoon, rinodyiwa nechibhakera, unenge uchidaiwa muporiji rezviyo uchinanzva so. Kana wakuenda kwasekuru uchinosacrifice, hakuna muroyi anoroya akapfeka hembe. You sacrifice by your nakedness to go in the powers of darkness. The powers of darkness, they don't get decorated by clothes that eyes can see. Kana munhu akuroya munoti hana hembe because hamuzivi zvemweya. Anenge abvisa hembe dzevanhu apfeka dzebasa. Ane jaketi raanopfeka. But idzi dzakagadzirwa nevanhu anobvisa idzi. Opfeka dzebasa. Hakuna muroya anoroya asina hembe. Dzaanenge akapfeka ndo dzamusingaoni. Kana munhu akubudirwa kumaruzevha anodya ropa. Vangani vanyu vakambozvizwa kuti kana pakaurayiwa mombe zvirango, ropa racho rinomwiwa risina kubikwa. Hapana vambosangana nazvo. Inomwiwa so, munhu achimwa ropa so, achidhonza pamuromo wemombe. Sekuru hakuna munhu anoseta altar akadzikama. And hakuna munhu anoseta altar ari right. In an altar, it's a sacrifice. Paniswa chino nokumiririra. And vanhu vazhinji vari pano havadi kusacrifice. Chikristu chakareruka kudarika mweya yetsvina, because kana taakusacrifice kuchifundisa, kuchikristu unosacrifice ne20 rand. Munoziva here kuti mari dziri kupiwa vanhu kuZimbabwe dzimwe mamwe acho masacrifice. Munoziva here? Munhu angangokuda zvekukupa 500,000. People sacrifice. And when you sacrifice, ndaitarisa kuti munoziva kuti munhu anosacrifice vana vake chaivo. Vana vake vasikana vese kuti chikwambo ndakupai vana vangu ava vasikana, shandai nawo vakadzi venyu kuti iye angoremekedzwa padoro. Pese paanofamba anoremekedzwa. Isu kwedu kuvati aibva uko nawanyabadza kune mudhara wani ainzi Kamwe, hamumuzivi here muprofesa. Aingokunongedza kudai wairohwa nemheni. Angokudai so. Pano akabanha doro rake so. Abva kuHarare vafana, mazuva kwaimbwa kwaito. Kwaitambwa kama kajaivhi kekwaito so. Ari kutamba kwaito vabanha doro rake. Hanzi mpwere vaguma mamba yangu. Hanzi mudhara mamba ine basa rei. Kungonodai kukuungana pamuti zvanzi pwere iwe auoni zuva iyo. Mudhara vapera. Ungofamba kuenda kumba kudai asati amboenda kure kwa. Mvura yakangonaya dzinenge 2 minutes kwa atorohwa nemheni. But simba iroro rekurovesa vanhu nemheni, ari uye wadya porridge, ari uye wabvisa dhora, ari uye pane that. If you need power, kana uchida kurema, you need to sacrifice. Even kumapastors chaivo, if you want to be a sound pastor, you need to sacrifice. Zvekuti ini ndakaona vafundisi vachirohwa nemadhimoni. Vanyabadza ndo vaindiudza kuti vakaenda kune imwe chechi dhimoni rikataka kukumbirwa mufundisi aripo. Unzi endai kuseri uko. Mutorei aende kuseri. Dhimoni richirova vanhu. Rairova vanhu mufundisi aripo. Waifundisa hana power. Usafunga kuti mufundisi wese akafanana. Kune vane power, kune vasina. Unogona kupinda pachechi panonamatwa kubva 1 January kusvika 31 December pasina kumbodzingwa dhimoni. Munhu achiverenga manotsi kunge paiveri. Kuverenga manotsi kunge novels papulpit. Why? Power rinoshanda panapa rinoshandirwa weduwe. Apazi pese unogara uchinhasi wadya porridge, mangwana wadya banana. Pamwe pacho if you want to preach uchida kuita deliverance, dumbu rinofanira kupinda mukati. Dumbu iri rinofanira kupinda mukati. Pane nguva yaunofanira kutsanya food.
zvino unodya 21 days uri kuda power. Unoziva kuti pamwe pacho power remuspiritual world rinowanikwa nemasacrifices. Masacrifices kune aya atiri kutaura emhuka nemari, kune masacrifices ebehavior, kuti chakati handidyi, chakati handiiti. Makaona here kuti kuva munhu akaita savachiyangu haumuisiri nguruve abati. Nguruve hadyi. Akati akatombopinda madhimoni akabuda, but chikonzero chekuti akatombopinda nemo ina handichatodyi. Ina hangu haiiti kana ndauyamba kwenyu musanetseke nini. Bandaukuudza kuti kune chinhu chinonzi power. Power rinoshandirwa. Power rinoshandirwa. And the power rinodetermine discipline. You need discipline. Inini ndichitanga kuita mufundisi ndaisagona kuisa musoro wangu pakati pemakumba. But pane day randakamborohwa nezvivanda ndiri mufundisi ndanamatira mumwe munhu kuorange farm, ndakagona kutora musoro wangu kuisa pakati pemakumba. Kana zvarema ndokuisa pakati pemakumba. And I will never develop a time inotadza kusvika kuti inotadza kupfugama, because ndikadaro ndarowa pasi. Imi fungai kuti madhimoni ese anobuda apa achiteerera vana vangu ndinorarama. Kune mumwe munhu anofanira kumbotanga kutenda kuti kunoiswa power. And the power hariuyi usina zvawaita. Mboudza mumwe munhu kuti sacrifice. Mboudza mumwe munhu kuti power. Leviticus chapter number 6 verse 12 to 11. Leviticus chapter number 12. A proper sacrifice and a proper altar inofanira kudzika moto. Pakafa Jesu pamuchinjikwa chii chakaitika? Vangani vanoziva maoccasions akaitika pakafa Jesu pamuchinjikwa? Ndiani anoziva zvakaitika? Ndiri kudzokera neve. Ndiani anoziva zvakaitika pamuchinjikwa? Ukaverenga Luke chapter number 23 uchitangira nayo pa 24, 25, 26, 27 inotsanangura kuti Jesu vachienda pamuchinjikwa achipedza kuroverwa pa 60th hour, nyika yese yakaita shut down, pakava nerima, kureva kuti nyika yakatadza kuvheneka anointing iri paaltar. Friday achiroverwa pa 60th hour kusvika pa 9th hour kwakanga kuine rima. Kuchipedza kuita rima, nyika yakadengenyeka, keteni rikadambuka. Jesu pakadambuka keteni, shoko raMwari ukariverenga rinoti akabva aenda kuhell. Saturday, Friday achiroverwa, manheru akarara kuhell. Saturday akaswera ari kuhell. Iwe akanga akagara pakati pemadhimoni Saturday yese. Jesu akanga ari kumagates of hell. Yaakanyora pabhuku yaMatthew chapter number 16 akati Peter wawana revelation yekuti ndiri mwanakomana waMwari wekumusoro-soro. Ndo yaakanoshandira pa chapter 23 achipedza kuroverwa yaakati the gates of hell shall not prevail. But aisagona kuenda kuna Baba asina kunyararidza magedhi asingazobudirire. Ndo paakabva abuda akaenda kuhell akanonyararidza madhimoni ekuhell. Ipapo ndo panobva simba redu rekuti pakabuda dhimoni toti nezita raJesu. Why? Akamanyararidza musi weSaturday, akaswerako achivarayira kuti ndakuenda kuna Baba. Kana mukanzwa machadaidzirwa zita rangu, teererai. Uri kunzaenda. So hakuna word rinotaurwa munzvimbo dzemweya risingaitwe follow up. 16 achiti Peter parevelation yekuti ndiri mwanakomana waMwari wekumusoro-soro, ndichakuvaka kereke yangu, magates of hell shall not prevail. Iye achiroverwa musi weFriday achinzi I place my spirit into your hands, kuchiita rima, chechi chibvaruka achienda kuGehenna. Sunday morning he was now preparing to resurrect. Iwe chipostori ukachinzwisisa ichi uchitaurira dhimoni kuti wakanyararidzwa musi weSaturday nezita reakakunyararidza, ndakukurayira buda.
but unorarama here seakamunyararidza. Vana vekudenga, vana vekudenga, vana vekudenga, vana vekudenga. Vakafanana, vakafanana, vana vekudenga, vakafanana na Jesu, vana vekudenga. Haugoni kunyararidza masuwa usina chawakambosacrifice. Bible rover rati kuna Peter, whoever accepts me, they deny their self. Kune munhu anofanira kunzwisisa chinhu chinonzi sacrifice. Chinhu chinonzi sacrifice achingouyi chinoshandirwa. Ndaiudza mufundisi ondiri on camera ganisandasha. Vanoswera vachikuteerera pamakamera vasina zvekuita. But kana uchida kuwana chinhu muupenyu, kana iri motikari, sacrifice for it. Kana uchida kuwana power, sacrifice for it. You need to sacrifice. And the way hakuna unoziva kuti even chikoro it's a sacrifice. Do you know kuti school vamwe vaibatwa mazamu vamwe vachiweka metsi? Iwe unofunga kuti pana aisanakirwa nekubatwa? Akangoziva kuti zvonakidza zvada kusacrifice ndibhoerenga. Ndototaura nemateenagers so izvo akatogara padhuze nechikomana chiri kukubata-bata. Ucharohwa nenhamo ukatadza kunzwisisa kuti chese chinodiwa nemuviri wangu kana chisingafambirane nesacrifice yandiri kuita, I don't give it. Ndosaka Jesu akati kana zvichibvira Baba mukombe uyu ngaudarike kurege kuva kuda kwangu but kuda kwenyu. Why? The moment of him being a sacrifice yakanga yakuita take the toll over the body. Pane nguva yekuti moyo unoda but mweya wakadini wakaneta. Peter anobvunzwa kunzi matadza kurindira kweawa yandanga ndichinamata muGetsemani zvikanzi Ishe moyo unoda but mweya wakadini, mweya unoda but nyama yakadini yakaneta. Saka sacrifice achisiri chinhu. When Jesus was on earth there was no Christianity. Before crucifixion, there was no Christianity. Christianity was birthed the day he resurrected. Why? He had defeated death and he had resurrected from the dead. He had managed to be a sacrificial lamb that defeated what was never defeated. Jesu akangofaka samuka kwakusina Christianity. So Christianity was birthed by his death. But before his death, he questioned God and said, Baba, kana zvichibvira mukombe uyu ngaudarike. Sacrifice is not an easy thing. Zvenyu zvekuti ndasacrifice uchiuya uchitaka dance uchifara hauna chawabvisa hausati watanga. Kuchipostori chekwakuruga ichi. Maimfundisa, how many days did you fast continuous? Wapewo mai manyamfana. Ndoda kumuudza vanhu kuti how many days have you gone absolute without water and food? Just ngovaudza iwe uda kuita maimfundisi wakamboiti. How many days? It was 5 days. 5 days, no water, no food. How many have you done? 3 dziya dzataita dziya vanhu vakadziramba. Hanzi baba todzoka tisingachanzwi makumbo. Do you know how many days did I fast minus water? Continuous, I did 7 days. In ndiri mukomana mugomore kunotoni ndakaita 7 good days. No water, no nothing. Patakadzoka ikoko zvezvekuti une hembe kana zipi yakavharika, the body was gone. Iwe unoda kudzinga mamhepo akafanana nini? Uchitobiridzira pa 3 days unenge uchigeza mazino uchimwa mvura. Ukambogeza kuti tuchiomwa imwe. She went 5 days, no water, nothing. I went 7 days. Ndiri mukomana kwete izvezvi pagomore Norton. Ndisinganamatiri kudzinga madhimoni, ndisinganamatiri kuita chii. Ipapo tese tiri vakomana 5 tatiri marova. Ndakwesha mapuranga aya bazuva akaiswa kwakusina sending thing. Aikweshwa nesendi pepa nemaoko kusvika ruoko rwasvuka A level ndinayo pasina chiri kufamba.
ndakaenda ikoko napasita shiri chena ini ndakatanga ndikasara ikoko vamwe pakaita ve7 pakaita we5 pakaita we4 tiri musango tichinamata uchisacrifice kuti kana ndararama ndararama kana ndadzokera kumba ndadini ndadzokera. Kana uri munhu wemurume wakaona uchiri kufunga kuti kune chinhu chinonzi bhebhi hausati watsanya, fasting inoponda muviri, fasting inoponda body, fasting inoponda pfungwa, kusara wachimwe chinhu 7 days. And those sacrifices ndo dzinoti paunomira uchitaura une authority yekuti ndakamborovedzera muviri uyu ukasvika pavakaita bow down to a certain level. Now I can speak because authority has been worked before. Dai Mwari vaida kuti sacrifices sikarwadzi, dai sina kurwadza Jesus, but iye mwanakomana waMwari asina kumbobvira akaona chivi akati kana zvichibvira mukombo uyu ngaupfure. Mwari vakaramba vakanyarara. Pamwe pacho pauno sacrifice uchifunga kuti Mwari achakunzwira tsitsi avadairi. From that day randakaita 7 days 2002 ndakarohwa nenhamo kunosvika 2008 nhamo ichindirohwa. Pasina chinoratidza kuti wakamboita 7 days, pasina chinoratidza kuti wakambosacrifice, pasina chinoratidza kuti pane mazuva avakazvirekedza. But later on unozoona kuti pane zviri kuitika apa nekuchengetedzwa uku pane sacrifice yakamboitwa. Ndambokutaura ndikati even mufundisi chaiwo, even neelder chaiwo, pane apa dhimoni rikabuda ava vakomana ava vasinganamati vanorohwa ava vari pafuranda ndimaputitse izvezvo vanokiwa vakomana kurohwa double kick chaiwo 1 2 3 elder achinzi pwa achidonhera. Why? Panenge pasina power. Munhu wavanenge vachidhirana yanenge akabikwa kumvura, akabikwa kuzuva, akabikwa pasi penyanza. Ndaitaura nomwe murume ane power, so ndichimubvunza kuti power rako rinodii, zvikati ndakaiswa blast of hot air for 6 hours. You choose to get in or not. Ukapinda ukabuda waibva, ukapinda ukatadza kubuda unofa ende unovigwa, that's it. Vanhu vese vanoitwa masacrifice. Kudhara kune masango kwainzi ukaenda ikoko ukanorwa neshumba ukadzoka wamurume chai. Asi vazhinji vakaperera kusango ikoko, ende anenge apinda kusango ikoko akabuda ndiye aidzoka achita mambo. Waisangomuka uri vana baba nana mai kune chinhu chinonzi power. Paya patinoti zverudzi rwazvibvi nekutsanya nekunyengetera. Fasting yatiri kutaura haisi yemusi wemande yekurega kudya kubva na6 woregedza. Vamwe venyu munodya kuma5 zuva risati rabuda mozoregedza futi kudya, mozodya futi na4 masikati. Iyaya inonzi baby fasting. Ifasting yana ngawo yemasande school. Kune inonzi fasting yokuti unenge wakagara uchitsanya, ndo masacrifices. John the Baptist akanzi kuti urambe uine simba haudyi starch, uchadya uchi nehwiza nemadira unoita dibonias. Kuno munhu unoti kuka achitotsanya kukangotengwa take away anoti andozotsanya zvekana patabika sadza pambi ne take away rega nebotya. Anoda zvinonaka. Mbodza mwe munhu kuti sacrifice. Okay. Now, where is Leviticus? Oh, now we all right. Leviticus chapter number 6, verse 12 to 13. And the fire on the altar shall be kept burning, and it shall not be put out. And the priest shall burn wood on it every morning, and lay the burnt offering in order on it, and it shall burn on it the fat of the peace offering. Pane inofarira vhesi racho randitiza inotiyo the threshing floor of Aruna. Inofarira kuna 1 Samuel, the threshing floor of Aruna. Yekuti David anoverenga vanhu. Averenga vanhu Mwari obva vatsamwa. Mwari vatsamwa vakurova vanhu nechirwere. Anobva asvika paburiro raAruna oti kuna Aruna, ndipe buriro rako ndibayire chibayiro. Zvikanzi torai mambo muite, zvikanzi I want to buy it. I won't sacrifice anything worth to the Lord that does not cost me anything. If your faith costs you nothing, then you have not sacrificed. Vanhu vanoremerwa nekubvisa 10% because they don't understand the concept of sacrifice.
And vazhinji vacho, if you don't sacrifice, you'll be sacrificed. Anyone who doesn't sacrifice, you'll be sacrificed. Unoziva kuti kana vanhu vakuuraya vanhu mumhuri, zvikanzi kumhuri yekwaJiriji kwakuda kuurayiwa munhu, wanoenda pa the weakest point, ndiye anosacrifice. Nekuti vamwe vacho havasacrifice. Even vanhu kana iyo iri kuna 2 Samuel, ndanga ndatizwa ndafunga kuti iri kuna 2 Samuel. Then the king said to Aruna, no, but I will surely buy it from you for a price, nor will I offer burnt offerings to the Lord my God within that which cost me nothing. So David bought the threshing floor and the oxen for 50 shekels of silver. Iwe paunouya kuchechi wapiwa lift, uchatengerwa futi chikafu panze apo. Vanhu vauri kufamba navo vakutengera chikafu, vakupa lift, vakufonera iwo kuti uye pagedhi ne-airtime yavo. Iwewe wauya kuchechi kuzoitei kana usina mari asi wakarukwa musoro? You are a liability to your life, not to Pastor Jiriji. You are a liability to your life. Izo zvinhu chakumbira offering haubvisi, chegumi haubvisi. It doesn't cost you anything to worship. Hakuna anoenda kunganga asina chinhu. Hakuna anosacrifice asina chinhu. Ende ndakaona kuti muupenyu, if you get used to free things, you become very little, you become very light. Even uri mota yemunhu wakamboona kuti kudzikisa window kunonetsa. Wakambozviona? Why it didn't cost you anything? That's why you can't reverse the wheel. Sekushaya kwaunoita simba uri mota yemunhu ndokushaya kwaunoita simba if you don't sacrifice. Unogona kukwira mota yemunhu obva adzikisa mawindow ese uchitonorwa ugoni kuti ndikwidze. Kune vanhu vakareruka munzvimbo dzemweya. Kune vanhu vakareruka munzvimbo. Izvi ndine mumwe munhu wekuti panapa usati wambobvisa chegumi, usati wambobvisa anything, unongouya kuchechi. I need to remind you, you are a very good candidate of witchcraft. Ende kwauri kuenda hapana. Wakareruka munzvimbo dzemweya. I want to be honest with you. I was training pastors one time, and ndaitara mafundisi anenge 13 kwa overseer Mateko. Ndichivataurira ndichiti, vana baba, what have you given in the kingdom as a pastor? Kune vafundisi zvikwereti, zvikwekwe, zvikwepa zvevafundisi zvinosveta vatendi ropa. Pese paona mutendi akachena, hey, bless me, hey, God spoke to me, hey, God said give me man. Ibva, iwewe, you must be able to sacrifice. As an elder, you must sacrifice. As a pastor, you must sacrifice. My elders akagara up. Kana musina chamuri kusacrifice, makareruka kunge, kureruka kunge chinhu toilet paper charo. Mudenga unorohwa nemhepo chenda. Hapana order, hapana authority. Haugoni kusirika chechi musi Sunday unorohwa ukabviswa hembe nemadhimoni zvikanyadzisa paFacebook. Why? Hauna kurema, you did not sacrifice. Hapana, amen. Unotadza kusacrifice 10%. Unotadza kusacrifice mission out. Ende vamwe vacho vane madhimoni zvekuti nana mai vavo chaivo vanotoregreta kuti nhumbu yairwadzai asi haina chayakazombotibatsira. Ende marwadziro aita nhumbu yako ndo marwadziro aunoita upenyu hwese. Shaya order chakabuda futi netsoka chichifanira kubuda nemusoro. Chauya panyika chakangodaro hachibatsiri. Kweretesa mai wako mari. Mai Maria yamakandipa munodzosa rini? Mai Maria yamakandipa munodzosa rini? Wakabhadharipo wakatakurwa 9 months. Hauna kusacrifice. Ndosaka uchisira mai message kuti mama 200 rand here yandakakupai. Melbourne, baba wako havakwereteswi kana wapa mari wawapa.
Ndara akati ndoda fiwo watoisa zvapera. Ndara ndoda kubvunza kuti muchagadzirisa rini. Nevabereki vamwe vacho kukwereta kune madhimoni every month unenge uchimboenda kuvanhu. Shoko raMwari rinoti mubereki akakwana anosiyira vana nhaka, kwete kuswera. Baba vakapona, mai vakapona, mwana akapona, mai vakapona, hapana dambudziko. Mai vanenge vachitraya kusiyira mwana nhaka, mwana anenge achitraya kuappreciate mai, wozoti apa pakasacrificewa chinobatika. Ndaitaura nomwe mudhara, I still respect that conversation. Yandakaita muna, that was muna June 2012. June 2012 ndichitaura namuvhangeri Chabuda. How many vanorangarira muvhangeri Chabuda? Vachiti ndakaendesa vafundisi kuchikoro, ndaimira paLiving Water disguised in an overall. Ndakapfeka overalls ndichitsvaga vafundisi, ndopinda muprayer ndoti vana baba ndauya kuzonamatirwa, ma-student pastors ndine overalls. Ndoona kuti umwe anamata 2 minutes, umwe anamata 3 minutes, ndikaona ari serious ndomubhadharira fees. Asi ndinopika nezita raJesu, handina mwana asingachati, handina mwana anonhumburiswa, ndakasacrifice. Ende ndakaona nemaziso 2 boys wedding, 2 girls wedding. Mimwe misikanzwa yemwana ngaibatwe nesacrifice yamai, dzimwe pfungwa dzemwana ngadzibatwe nechibayiro chababa. Sacrifice something that costs you something, that demons does not play games with your children. Kana wakubvisa sacrifice yemwana ari kuenda grade 1, unondipa 300 rand. Uchibuda munomu woenda kuspace munodya 2000. Une mamhepo iwe, une mamhepo enhamo che. Wadi ungondipa yakawanda iyo, munobika sadza kumba for 1 day. Unoza mazuva ndakatoregedza. Kudhara ndaiti kana vana vakutanga form 1, kana vana vakutanga grade 7, vachinonyora grade 7, vana vachinotanga grade 1, isa seed ndinamati. These days I am no longer saying it. Ndaisirwa ma seed 100 rand. Iwe handitambisi munamato, handinamatiri 100 rand. Handina, you are no sacrifice. Why should I sacrifice? 100 rand yawangofunga vapadho apa kuti mudashboard mangu mune 100 rand, unipa chimari chisingatengi. We are giving a seed offering. We are sacrificing against vakomana. We are sacrificing against madragi. Nechipo changu ichi che 50 rand. Iwe vanhu vari kuroya mwana wako aendesa mombe, vadya chiropa chisina kubikwa, vari kuroya, vari kutaura zvinhu mumhuri, vari kutasva mapere. You need to sacrifice. Panonzi paya uyai kumande prayer, it's sacrifice. Vanhu vazhinji vanotsanya havawi kumande prayer. Why? They don't want to sacrifice to drive here. Nekunonoka kuzonobreaka fasting. You need to sacrifice. Abana amen ga. Vamwe vacho vanototi ndasacrifice achibvisa mari yekunyepa yechegumi. Uchanyeperwawo munzvimbo dzimwe. Zuva ravo uchanyeperwa uchinzwa wararama uchisvika uchinonyura, because unoziva Bible inonyatsotaura kuti a deceiver will be deceived. A deceiver will be deceived. Hapana kana amen. Iri resacrifice rakaoma. But I want to be honest with you. Kunzoko vanhu vasinganamati vari kusacrifice. Kunzoko vanhu vasinganamati vari kusacrifice. Imbo imagine munhu anogara nechidhomo. Imbo imagine kugara nechidhomo. Is it not a sacrifice? Iwa ugoni kugara nebhaibheri, umwe ari kutodhiraivha nechidhomo. Iwa haugoni kusustaina prayer kwe1 hour, umwe ari kugara nenyoka. Tarisa munhu ari padhuze nekuti wazvinzwawo here shamwari. Mirai ndipedze ndiende kunonakidza. Now, Jesu pavari kuuya, pane statement mani yandanyora. Pane statement yandanyora handichaiona. Zvekunyora zvinodawo nanyabadzi. All right, I need this statement. Practical, what it means today with a spiritual altar. It's no longer stones. It's no longer booze. A time and place you set aside daily to meet God.
No phone, no rush. This today, atichavaki stones, atichavaki matombo, atichatsvaki bhuru. It's a time. It's a time and place you set aside daily to meet with God. No phone, no rush. You go there, you meditate, you pray. It's an act of surrender. You tell God, I am yours. Do what you want with my salary, my family, and my future. God, do what you want with my salary, my family, my future. Ipapa panoti salary apo. Azvirevi kuti Mwari waakutora salary yako. Uri kungoti pa salary yangu, God, what do you want me to do with it? That's your 10%, your offering, your thanksgiving, and also kuti ausi munhu uya wekuti Mwari vakataura unoramba kuvateerera. God desires that we eat well, we sleep well, we drive well, we acquire wealth, but you surrender it to him. This munozviwana nepimfundisi handei kuOld Testament. Murume anonzi Abraham akachinjwa zita akanzi Abraham, akasarenda mwanakomana wake Isaac kuti Mwari ndakupai as a sacrifice, ndakumuuraya. But when God read his heart that he surely wanted to kill Isaac because he had obeyed, zvinonzi Abraham, simudza meso ako, tarisa kusango, there is a thicket, there is a sheep in the thicket, uraya iyoyo. Kubva iroro akanzi mwana wa takunzi akanzi a friend of God, a man of faith. Why? He surrendered Isaac, but God did not take Isaac. Vaingoda that total surrendering. Do you surrender what you have to God without being selfish? Because hakuna Mwari anotora salary yako yese oidya yese. Hakuna Mwari vakadaro. Hakuna Mwari vakadaro. Hakuna Mwari vanoti kana even ukaenda ku ministry kwekunzi pastor vanoti unza salary yako yese, unza salary yako yese. That is not a true man of God. Kana tatora salary yako yese, how do you survive? Une vana, une muri, une future. How do you survive? God is only saying, you are now the altar, you are now the sacrifice. Allow the Holy Spirit to operate in you, and you listen to and yield to the demands and the willingness of the Holy Spirit, and the Holy Spirit will take care of you. Akuna kana mukazobva pano mukaenda kune imwe church kana mukapinda kupi, akuna even inonzi first fruit iyaya inoparidzwa kuma ministry kuti kana ari January unza salary yako yese kuna mfundisi. That's not biblical. In the book of Leviticus, when first fruits were being preached, zvainzi pamuti mumwe chete wemugrepe une magrepe akawanda atanga kutsvuka anozadza kabhasiketi unoendesa kuna mufundisi. Kwete kuti magrepe ese miti yese yabereka naendesa kuna mufundisi. Hakuna zvakadaro. Saka musazonyeperwa first fruit yaJanuary or mwedzi wakatanga basa. It's not your total salary. It's a considerable amount on your earnings that you take and you give to the pastor so that he can speak a word of protection over the new job, over the new salary, over the new phase of life. But kuna vamwe vanozoti salary yese yaJanuary ndipe kuno, hakuna zvakadaro. Can I repeat this? Hakuna zvakadini zvakadaro. So the sacrifice and the giving that God wants, it's our time that we spend with him, our quietness in him, without rush, without a phone, and we surrender ourselves to him as a living sacrifice that we yield to the Holy Spirit. Even in the it's not for everyone. Kune vanhu vanonozevezerwa naMwari kunzi bvisa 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 bvisa, ivavo ndo vasingafaniri kuzochiva chavanzi naMwari vabvise, voita yield to the Spirit. Ndabatsira chechi, mazvinzwisa. Even sacrifice yacho yatiri kuparidza iyi haisi kuti every month baba ndauya ne50,000 sacrifice. My sacrifices, they were done in different stages of life. So the best sacrifice you can do
is to make sure you honor God with your tithe and your offering. I'm a big sacrificer. Mirira Mwari vataure newe panguva yavari kuda kutaura newe wozoisa. Mazazo zvandikwedza tsanangura. Kwete kuti every month unouya uchitonzi I need to sacrifice, I need to sacrifice. Hakuna zvakadaro. Tinoita ma sacrifices, ma big commitments in the time that God has spoken to us. But yemurairo yekuti you surrender to God with your tithe, your offerings, and that is surrendering yekuti every day you yield to the Spirit as a living sacrifice. Ndovunga nhasi ndamboitwa kuparidza vanyabasa. Zvamboita naye. Zvaita here mafundisi. Unozonzwa wasvika kumbaunzwa ngochita noise wewe. Handina zvandanzwa. All right. Okay. Saka nhasi ndanga tsanangura chinonzi altar. How does it work? Why Jesus became the last sacrifice? But what do we do nema existing altars? Ini ndiri kurarama kune ma-altar akatogadzirwa kare nevakanditangira kurarama. How do I do it? How do I realize that there are altars in my life? That I will do next week. That one I will do next week. Ndinenge ndisati ndapedza mazuva ekutsanya nekunamata. Saka I used to be having the energy to destroy yacho ari kuexist. Anditi ka? Ma-altars akaiswa nevamwe. Ndichakupai ma-scriptures next week. Haugoni kungovaka altar usati wapwa nyanga achiexist. Mazuva ndedzera. Saka tichadzoka to be continued next week. Saka next week I'll be talking of my altars akaiswa kare, and how do you break those altars, and my life patterns anoratidza kuti pane ma-altars nema indications anooneka ndeapi. All right. Those are the tichita next week. Vana baba chete maoko mudenga yaka. Vana baba tikuda kuuya pano musi weFriday. Timbonamata tiri tega sana baba. So musi weFriday every man will be here kunamata akurai. Ndo panototanga sacrifice avo. Kusacrifice hope. Uchiuya kupi kunoku. Vana baba takafunga kuti vazhinji vedu vanoshanda Saturday. Nekungwavha Saturday. So instead yekutanga na 10 tichipedza na 3, toda kutanga na 8 topedza na 1. 5 hours zedu dzinedzadi dzakwana. Vana baba vanoti time yakanaka tizorara tichienda kumabasa. Handiti inobuda zvakanaka handiti. Unozoti ukasvika mumba na 1 ukakotsira panokwana 6 unenge wambopedza hope. Saka ngatibatei 8 p.m. tetichinamata pano munhu wese anonzi baba tetichinyengetera pano. Isu vamwe tiri kutoitsanyira nyaya iyi. Tinenge tiri pana tosangana pano nenguva dza 7:45 munhu wese totanga kunamata right to 12:30 toenda kumba kutera kuti vanoenda kumabasa. Vana mai chete mudenga maoko yaka releasaiwo vana baba mamwe ma-responsibilities avo aya vasunungureiwo musi weFriday vauye kuzonamata. Auenda usati wapedza kuita chakati, auenda usati wapedza kuita chakati, auenda usati wapedza kuita chakati. Munozoita mamwe ma-responsibilities ayo kumberi. Musi weFriday uyai tinamati. Vana baba vanondivimbisa kuti mufundisi tinenge tichinyengetera. Ndiratidze unongoti maoko mudenga yaka. Vana baba vanoti mufundisi tinouya kuzonamata. Vana baba uyai tizonyengetera musi weFriday. It doesn't kill you to overpray, but it affects you to underpray. Bata phone yako. Kana uchishandisa, kana usina offering iri mumaoko ako, bata phone yako. Kana usina offering yako, offering kana iri mbeye kubenki, isa offering yako. Isa Mario, isa ma details of offering kunai. Saise chiso changu vanhu ngavaone account yechechi.